Kachokambo kano rangarira kake kurangarira kamagamba kam. Pakune Kaspa Gombo yachoma chikwata cha Nyombwe Boys kam. Pakomana mula pamandaro ena. Mamunzwa kam. Madonongo za makamba. Ndokudaro ndati nasinini kam. Tibatizika Norondo yayeka chayakuru Thomas Makioni. Chirongwa chedu kacha nasuno ka chenge chibata sisi Norondo ya Thomas Makioni. Thomas Makioni wakati siyaka mugorera 2001 uri musi wa 10 August. Kazonoigo akakwamatsika kwa makoni kuno ando kumusha kwavo. Zakata wakabaraka mugorera 1969 ka kwa Alare Hospital. Baba vaishanda pa Zimforce ku Rodia. Kunzi Rodia. Pa Zimforce ku Masasa uko. Baba wachonze Philip Makioni. Aibva ku Malawi ndo kumusha kwawo amai. Avainzo vanonziwo Greater Jakarta. Nekuti vachiriko kwa rusape kumatsika uko. Mbama vakazvara variwo ka vanomwe. Ukutanga nonzi Offen kozoya Charlie Chelsea, kozoya Lillian, kozoya Sherry, kozoya Tedias, kozoya Thomas, kozopedzera na Ellen. Vesa vakabarirwa kumasasa ipapo. Chimiro chake moromo wake musoro wake mupana baba. Chimiro chake moromo wake musoro wake mupana baba. Sina yamalo tereka reketi nze kuna wanzadzi wacho kan bana baba vanonzi Sherry vanondoka bana baba vanga vari muombe kuna Thomas kupotudza kuti mazuva ake ekutanga chayo Thomas zvanga zvakamira sei kukura kwake. Reketi vanzi tete Sherry vachipinda ka mudariro. Thomas akakurira pa road ipapo Pazimforce. Pasi. Chikoro chakafunda kupi? Chikoro grade 1 kusvika 7 akadzidza Pazimforce ipapo. Form 1 kusvika form 4 akadzidza kuchikoro chinonzi secondary chiri kuEpwetha. Apedza chikoro akambosenza painzi pa group A. Thomas aida zvokufa aikungofarira kurara stereke. Saka mukoma wake ndobva amutora inzi Chelsea zvikanzi unonyanya kurara stereke yau umbosenza kubasa kwawana kwandosenza pa group A. Yainzi group A yeve kuairport. Ndobva asenza ikoko. Akachovha kwenguva yakati pazvadi? Handichaziva hangu kuti akasenza kwenguva yakadii. Asi ndoko akatanga achibva kuchikoro. Right. Tozoti akazogumisira mune zvemimhanzi izvi. Mukukura kwake airatidza here kuti munhu angazoita zvemimhanzi izvi?
airatidza nekuti anga ari munhu akangwara-ngwara aifarira kutamba aisanyara waitamba aingoti kana akabva kuchikoro pamba pataigara paka paine zvijuraworo zvaka zviri zvipfupi so saka aiti akasvika kukanda bhegi rake uko ubva asvetukira muzvijuraworo otanga ambotamba zvekuti manext do aita so aingomufarira stereke nekutamba kwaaita otamba ozopinda ake mumba akunodya saka zvaingoratidza kuti zviri maari. Saka akapinda sei music industry? Kutanga kwavo handinyatsozive zvangu. Vakatanga kunge vachiwirirana nasekuru ake Leonard. Zvakatanga kungofambidzana tingonzwanza ava kuita zvemagitari ndokutanga kwavakaita. Right. Matinimi Thomas na Leonard Shakata vane ukama wacho wakamira sei? Ukama wa Thomas na Leonard, baba va Leonard vaShakata na mai va Thomas vakasiyirana mukaka. Ihanzvadzi nehanzvadzi. Baba va Leonard vanonzani? Baba va Leonard vanonzi Augustine Shakata. Na mai va Makion. Mai va Makion ndo vakuru. Baba va Shakata ndo vanoteerera. Saka ndo panobvira kuti Shakata agoita sekuru. Ndisekuru mwana wanzvadzi yamai. Mawanzwa kapo ndo sisi Sherika mawanzwa pa vachiti yeudzaoka makuriro akaita Shakata nekudaroka hanzvadzi ya Leonard Shakata ndo yakabara Thomas Makioni. Zisini nyazoka regeti nzwisisi kuna hivyo gogo wacho ka Greta Shakata kuti vaizviziva here kuti vabara munhu achazoita mukurumbira kumberi kana kuti muimbi mukuru munyika yeZimbabwe? Aiwa, ndanga ndisingazvizivi. Asi zvadaro saizvozvo vamwe vaitobvunza kuti mai Makioni hamuna kufita baini kuti muite mwana uyu anobuda mumhepo. Ndikati ndakafita kuna Mwari. Hanzi vaiti nekuda kwei hamuna kufita kuti muite mai Makioni ndaye? Ndikati nekuti kuzanzi zvaimboita ba. Ndikati unenge uchingotaura sekutaura kuti aiwa zvingarege kundifita kuna Mwari ndakafita asi kwamuri. Saka imimi kana tichidzokera kumashure kudzinza hapana here aimboitawo zvekuimba kwatingati sisi mwayo ndo kwakatoredzera? Kudzinza kwake kungati kudza kwake kana kuti kwenyu imimi hapana aimboitawo zvekuimba izvo zvatingati kwazvakabva? Kwa baba wake baba chaivo vachingouya muno vakanga vachinzi yakanga iri shasha yekutamba vasingaridzi. Ndozvainditaurira kainise munhu ari kunyenga. Vaitamba chi? Vaitamba achima 6-4. 6-4 aya. Asi mimi maka ayo vakandisangana inini kumusha kwedu vachiya kushamwari dzemwarusape. Vachibva kupi? Vachibva muno muHarare. Vachiwa shamwari kwarusape ndikumakadhumana nawe ikoko? Vachibva vaona vakati chibva munhu achiona ichi ndokubvozvangunaka komana. Saka ivivi ipapo maizviziva here Donda Dance? Aiwa, ndichizviziva kupi zvinokomana ndanga singazvizivi asi ndakatozonzwa vakutotaura nekuti pavakauya tanga tisati tambonzi tingazive chii. Asi mipamama kugara mese vanga singaratidzi kuti vaida zvokutamba? Aiwa, ndobva vaitoratidza zvimwe zvinhu zvese kana nanhasi mukatambirana nawo hamumboti chemberi. Ikozvino here izvozvi hamuti chemberi ba. Saka ndo kwakatoredzera Makioni number one. Nokuti ndakaona baba ake munhu mangoti ndiMakioni. Nokuti ndakanzwa sisi wacho vachitaura nhoroondo yacho kuti kanzizo waitsika jaivhi chaizvo Makioni kukura kwake. Akagadzira chibhanjo chake, mabhanjo achinzi bhanjo. Zvino aibva atoti vanhu vachiti kana akubva kuchikoro otoungana kuti ayokanda chibhanjo otopinda umbaumbodya asina zvaanoziva achingoitawo kana chipo chacho changa chichiuya handizivi. Saka imimi pamakazonzwa kuti makatanga kuzviziva sei kuti mwana uyu ari kuimba pawireless? Vakanga vachidzidza chikoro nasekuru ka naReynard. Sekuru Leonard ava ndokubva vatanga ivo ndokubva vafunga kuti zvinhu izvi ndingaite nani. Mukomana uya ndiye muchenjeri kutaura Thomas. Sekuru Leonard vachipedza form 4 vachibva vaita zvemagitari
uyu muzukuru anga achimudiki achibva azopedza kukanisa mwatiya kuno ndokubva vazoita izvozvo zvemagitari nasekuru vaita nasekuru kudaro baba arenadi vakanga vasingadi hanzi zvechitsotsi ndezvechirombe vachibva vabva kumba kwasekuru vachibva vanotsvaka imba yavo yerendi iye nani nasekuru wake narenadi vanotsvaka kanzi madhara akakukanganisa zvazviti saka vatsvaka imba yavo vakaridza ndekubva sekuru vati muzukuru indakukurumura nekuti ukayamba uchingoya mwabadzi hazviite haukure ndokubva arumurwa ndokubva akuitawo zvake ndokumapedza zvakapoti gogo Greta Jakata kam vanova ndo vakabara kanya kutumbura kam Thomas Makioni weMaungwe Brothers sina amadotereka rega timboti zororei zvomaninika timboteerera kachirongwa chinotera Chirongwa ichi munochiudzirwa nevePassion Funeral Assurance. Regai isu tikubetserei panguva dzakarema nemaproducts edu anosanganisira Passion Star, Nyeredzi, Inkanyezi, ine maturity yemakore 20, Traditional Policy, Cash Plan, pamwechete negrocery rakawanda kana kuti mari panzvimbo yegrocery. Passion Funeral Assurance. Regai tive vabatsiri venyu. icho kwada maratereka ndichiti pachipangu pachangu kuti kudai zvika kusangana zvakareka mune chimwe chirongwa chePassion Funeral Assurance vasairo vedu manzwa pa mazuano nemamiriro akaita zvinhu nekoma kunenge kuchita zvinhu mari isingabatike zvekumhanya ukaona anoswedera pedyo achida kumira newe panguva dzakaoma idzodzo kuda kurerutsa ndima ziva kuti ndiye sawira wako wepamoyo sezvinoita vePassion Funeral Assurance avo vanoti aiwaka pazvinenge zvakaoma tinokuturai mutoro wacho tobva tautakura isu yekuti imimi mufambe muchirerukirwa isisu toenda nawo kwese kwamuda kuti tinge tichisvika amara vatirereka ndo chirongwa chatabatana nacho panapaka Passion Funeral Assurance haisi ikambani inotengesa kana zvinwiwa kana kuti asi kuti ndevaika vanotibatsira panguva dzatinenge tayawanikirwa ka nerufu vanokwanisa kubatsira ne kuti rufu runge ruchiendeka kudzima rakatanuradzika mushakabvu wedu panotanga kutaurwa kuti mushakabvu atisiya ndo ivo pavanoti ndo pedu ndo patotakura mutorewo kungovabata badzi vePassion anzi mukati meawa kusati kwapera awa vanenge vatotanga kutomhanya kare kuona kuti zvinhu zvakufamba here makuda here kuti zviende nenzira yamuri kuda imimi kuona kuti mushakabvu atakurwa aendeswa kumochari kana muri zvimwe zvitendero zvisingade kuti aende kumochari wotsvagirwa kuti ndezvipi zvinoitika ipapo kuti paonekwa kuti basa ratanga kozoti panhau imwe inodzoka isisuka yotishungurudza yekuti pakaitika rufu nhau yechikafu chekudya vePassion vanoti aiwa izvozvo handi nyaya kwatiri siso tinobva tangokuti ka nemari yekunotenga grocery kana kuti kungokuigira riri grocery racho iroro zvese izvozvo ka mari yavanokupai inenge iri mari yemhando yepamusorosoro mari inotenga mari inoshanda yekuti chero nemiwo mega munogutsikana kuti chokwadi apa tapuwa mari rekuti ka rufu rungeka ruchiendeka vese vanenge vari pepapo vanokwanisa kudya kusvikira zvanaka kwaoneyo vanosvikira pakutenga nehuni dzese unozodei pakadaro apaka vanokurudzira zvakare vePassion kuti aiwa isisu atina muzero watinoti uyu ndo muzero watinotendera kuti tofanira kutangira apa kuti tinge tichibatsirana kuviga mufi aiwa hanzi zera rese chinongodiwa badzi ndokunge makanyoresa polisi mumuri venyu chero manga muri 14 mese imomo
zvichingoenderana nekuti munenge muchinonoripa mari dzakawanda sei. Kuzotiwo zvakare vemabheria vanokurudzirwa, vezvitendero munokurudzirwa zvakare kana kubatanidza mari dzenyu dzokupota dzichiuyaka pamwedzi. Zvinoita kuti imimioka nemiwo ndima yenyu kana zvichizenge dambudziko rakuwanai ireruke zvakare. Hanzi takasununguka chaizvo kushanda nevanhu vari mumapoka. Nyika yese yeZimbabwe hapana pavasiri, vazara vatandira kwese kwese, mungava muri kumaminda mirefu, mungava muri kumapurazi, kumigodhi koko vepashoni, mukangovabata badzi panoita urongwa hwekuti ivo mubatane navo zvingika zvichiendeka. Chatifadza ndechekuti chirongwa chanhasi tabva tatanga kuchitaura isisuka panguva ino patinenge tichirangarira vaimbi vakatisiya. Vaimbi ndo vamwewo zvakare vanosangana nematambudziko akafanana nenyaya nekuti tagara tine mucherechedzo, tine muenzaniso. Vaimbi ndozoti kutauraizwa vamwe vacho vakatoteerera izvozvi. Right. Toda kutanga tine muenzaniso waTrevor Madamombe aimba nezvichava neSounds. Kuzvichava nekoko ndoko akavigirwa. Tichitaura siso nenhoroondo yake zvinonziso naGift Amuli waaishanda naye kwanzi Trevor takamuviga tiri vana. Trevor tiri vana Davidson Macheza amai vaTrevor nemudzimai waTrevor naye Gift Amuli vari vana kusumudza chitunha kuisa murinda bedwe zvinoita were izvozvo. Inguva inenge yaoma ukaona zvadaiso zvinenge zvapresa, ndo panotsvagwa vepashoni ipapa kuti vange vachipindira. Kuzo zvakare Shadrack Mashinyira aimba neMasvingo Stars akavigwa kumasvingo ikoko ekwagutuko. Shadrack Mashinyira akaenda akaputirwa negumbezi, makumbo ari panze. Izvo zvakataurwa uchapupu nemwana wake nemudzimai wake kunzi baba vakaenda makumbo ari panze vakaputirwa negumbezi. Zvinhu zvanga zvapuresa izvozvo. Ndo panodiwa vepassion funeral. Ekozoti zvakare Aaron Chinamira Chakanyuka, muimbi akaita mukurumbira chose pasotisosi pabheni pagutu apo akavigwa neberia yaamai vake. Muimbi ane mukurumbira. Zvinhu zvakafanana naizvozvo tinenge tisingazvitarisire, tinenge tichida kuti chisuka zvinge zvichiendeka pasaite urehwa pasaite kutaurika nokudaroka. Munhu kana anga nechiremerera ngaavigwe nechiremerera chake ichocho kusvikira pazuva rekupedzisira, kunyanyanya kana vepashoni vachimiramira vachipindira ipapo wega unonyatsokuona kuti aiwaka wavigwa samambo. Right. Vepashoni vanowanikwa zvakare muno mudhorobha reHarare panamba 12 George Silondika paAdvent House kana kuti pana Angwa Street, pakati pa First Street na Angwa Street ndo pairi papo iyoka ofisi yavo ka huru yePassion. Kana munokwanisa kudzidza zvakare panhamba dzavo dzenhare dzisingavarwe yatinoti hotline panhamba dzoti 0772 219 576 0772 219 576 kana kuti 0715 230 763 0715 230 763. Kana vari kwaBulawayo Matebeleland munokwanisa kushanyira imi panhamba 70 Josia Tongogara pakona pa Josia Tongogara na 6th Avenue ipapo kana kubata Tigere Dendere panhamba dzinoti 0778 589 430 0778 589 430 nePassion unovigwa samambo. Kana moyo isu vepassion funeral assurance tiripo munokwanisa kubata Letsi Moyo kuMidlands panhamba dzinoti 077-760-249 kuHarare batai Revi Mbewe panhamba dzinoti 0773-261-153 Manicaland Eni Kajaukire panhamba dzinoti 0775-576-469 Matebeleland Tigere Dendere namba dzinoti 0778-589-430 munokwanisa kutibata pa WhatsApp
Passion Funeral Assurance. Regai tive babatsiri vedu. The Zimbabwe Broadcasting Corporation and Bindura Municipality are in a partnership of enhanced convenience, ease of doing business, and one-stop shop. Pay for your television and radio license as you pay your rents, vehicle licenses, and other bills. The Bindura Municipality is introducing a web-based billing system accessible from the comfort of your homes. Enhanced convenience. The system is compatible with all paying platforms available in Zimbabwe. Please continue paying your bills so that you can get quality service. Report faults and deficient services to the following numbers: toll free 0808 003 or 4 or landline 027 175 Mani kadanda ulagamwe chikala tambo chela lembile mama wao tukwiza. Mukoma wangu Hintoni Matope apama UD kudziarese kwa 3 uko ka akanzwa nezva Thomas Makioni ka anobva anzwa miri wake kunyentseuka ayayaya ndo gamba rako iri ka Hintoni Matope ratiri kubata pazora nhasi ka akozoti mukoma wangu Jeffrey Napaya anzai wakazhakata kumberi akozoti zvakare amai chataira amai officer apa waterfalls apo zvikanzi zvakata ndizvo akozoti zvakare Colin David Patterson iko kuBeatrice Thomas Makioni kumberi pamwe chete namai Clayton asina zvakare gati tifurire mberi kane gamba ratakabata pazoro nasika iyo karinonziro Thomas Makioni manzwa pasisi vachitaura gogo vakazoya vakapindirawo zvakare iko zvine zvikaregeka ndibva ndangopindirawo kana kule sekuru Leonard Jakata timbonzwawo kuti sekuru Leonard Jakata naivoka zvakatsanga sei vakapindirawo sei. Leonard Jakata mudariro music industry ndakatanga kunyora dzimbo ndiri grade 6. Okay, pane zvekuti unenge uchizvifarira but ndiri grade 6 ndipo ndakatanga kunyora dzimbo ndave muno muHarare. Unongotanga mbishana kusvika wakutozoona kutoti dzimbo idzi kana zvadai sokura kuti ndotokwanisa kutsikisa ka saka kwainguva kunyora sezvino unenge uchinyora uri kuchikoro. Takazotanga kuchinyatsoti manje ndazotaurawo naMakioni kushamara ona inini ndine masongs andinawo and Makioni naturally was a good dancer wekuti ndiye munhu aitondidzidzisa kutamba kutedzera Michael Jackson. Makioni ndiye aizvigona saka semuzukuru takakura tese paushamwari nepaukama tese ndobva ndazomutaura ndine masongs andinawo. Makioni ndobva agamuchira idea ndokubva tachitanga kuti ini chimudzidzisawo manyorero nemaimbiro andinoita achindidzidzisawo matambiro anoita. Ndobva tatanga after tapedza O level ndokuchibva tatanga kufambidzana nemagroups akawanda anosanganisira ana Real Sounds, ana Marxist Brothers, kanyanye vaiwanika kuarea kudhuze nekwedu kuitira kufamba kunana Highfield nekunana Waterfalls. Saka ndo taifambidzana navo but takazotanga kunyatsorekodha negroup rainzi the Haka Sounds. Pakutanga takambotanga tichishandisa seri kuti the Social Kids.
ndobva tatangirwa kurekodha nefrontline kids tikati kids rashandiswa navo ngatichinjei. Saka papa social kids yanga yakamira sei? Unozopa ndimoti pazita tinongouya songoti ndikuona kuti manga makamira sei, manga muri mungati ndingairidza ningi ndingairidza zvakati ndingairidza chakati. No, always takagara tingori ini naMakion tiri 2 tozotsvaga vanotibatsira kuridza. Saka group rainzi the Haka Sounds vaibva kumufakose but vachisponzwa navamwe vakuru vekumbare uko vainzi vamudariki vandomudararoni munongosa zvemuindastry medu. Saka Haka Sounds paiti Bizek ndiye wandinaye nhasi kulead, ndiye airidzawo lead ikoko. Poita Elliot Masimo ari kuair power kuair force, then poita the late Play Chiwaya ndiye airidza rhythm. Poita Charles Maorere ndiye airidza macongas nema-keyboards. Na Kenny ari ku police band. Then the late Buster ndokokoshwa surname yake ndo vanga vari Haka Sounds. Then ndova takatanga vachiti bheka isusu as Maungwe Brothers. Makatanga kutsikisa nawo ma7 singles ekauti mangotanga kuti ma-LPs. Takatangira ma7 singles. 7 single yekutanga yainzi Pfuma Yenhaka. We were lucky kuti Mwari wakatiitira nyasha. First single yedu yabva yapinda mumatop charts. Yekutanga kuseri kwacho yaiti Pfuma Yenhaka yainzi Tiri Vashanyi. Second one yainzi Zanda. Yainzi Zindoenda. Takazoita remix takuiti Zanda. Yainzi Zindoenda. Kuseri kwacho yainzi kunyoka yainzi Tatenda I think. Yeah, so yakapinda futi Zanda yakapinda futi matop charts. Kunana Radio Zimbabwe aya matop twenda aya. Then ndobva taita futi imwe maxi single yanga ipapo maini tatakuda kuti chiendawo kunotambira vakuru kuti iti album. So kudhara kakauya nemavinyl plates aya, so maiti mukarekodha 3 masongs akati rebei obva aita move maiti sotooneka cover design kachono. Ndobva taita iyo yanga ine 3 songs daiti Moyo Muti, namwe Dzinza, and then imwe yacho yainzi Ndatambura. This one was a reggae song but takazoita remix again takuiplaya the new Beatrice Zora tanga tatanga ndio yakazobuda kunzi Unochemei pana nhamo dzenyika. Yes, so idzodzi dzisitakata neHaka Sounds kusvika paalbum redu rekutanga Yarira Mhere taita futi neHaka Sounds zvakare pana Natungidza Gwenya iHaka Sounds yakaridza. But Haka Sounds vakazotorwa naComrade Chinks vakunoshanda as Mazana Movement. Ndobva tasara tisina band naMakion, ndobva takazobatana neZimbabwe Stars.
tangoti niko kunzwisai kubva kuHaka Sounds kanonziko madzimai 1987 production ndana Elliot Masimo ndana Bizek Antonio Maungwe Brothers yangesati yapindira papa. Wangu kana Elias ana Elliot Masimo kai papa pamwechetekana na Bizek Antonio madzimai aka 7 single kakanetsauka makore yekuma 1987 ikoko imi baba singadanwika anonzwa nekudaroka regeka atipa tangoti kacho kawakakwapaidza iri Maungwe Brothers backed by Haka Sounds. Timbonzaka kuti iwoka mukoma Jakata vakazobatana sei nevakomana veZimbabwe All Stars makanzwa kambo kanonziko yarira mere kubva kuchikwata che the Haka Sounds vachitungamirwa nevakomana veMaungwe Brothers. PaZimbabwe Stars vatatangira kubva pana album Shungudze Moyo zvichiuya kumberi. Zimbabwe Stars yanga yakamira sei? Zimbabwe Stars yailidwa nemukurainzi Raphael Nyampipo, poita Jealous Goliath okuimba ari Tozwepi, poita Ozil Maganya akaimba na Nhamo Yangu nanani, then na Solomon Muronda Tsimba
ndiye akaridza maridhimu ana Mugove aya ndio vakanga vari Zimbabwe Stars. Isusu tichiti isusu ourselves ne akaita kuti tibatane ne Zimbabwe Stars ainzi Charles Musendami is late. Saka ivo ndo vanhu vatakasenza nawo as Mahongo Brothers and the Zimbabwe Stars for quite some time. Right. Makazosiyana nawo here Zimbabwe Stars? Kwete Zimbabwe Stars hatina kusiyana nawo. Zvakaita ndezvekuti the majority yeZimbabwe Stars vakatisiya. Original Zimbabwe Stars. Raphael Nyampipo is late, Oswald Maganya is late, Solomon Muronda Tsimba is late. In fact Muronda Tsimba haana kana kuti akangosiya rekoda maridhimu ana Mugove then he passed on isati yatombobuda. So hatina kusiyana navo. Asi kuti kushaika kwavakaita kwakasara original member was Jealous Goliath. And takadhonza takaramba tingori nawo because ndiye akanga asara amuridzi wezita rekuti Zimbabwe Stars until Jealous Goliath afunga kuti amboitawo zvake. Muna 2000 ndiye akatosvika akatorekodha mabhesana bhora rembabvu then afunga kuti aiganibhonotura yawo ndobva aenda but haana kuzonyanya kuita ke zvinoenda mberi zvekuti kuramba tichishandisa zita rekuti Zimbabwe Stars authorize naiye because ndiye muridzi wezita. So akatoti wazvakatamira kushandisa Zimbabwe Stars ndotomira nekuti ndiye muridzi wezita. Inini ona ndakagara ndichingorekodha as Leonard Shakata kubva patasplita naMakion ndisashandisa Mahongo Brothers ndakangoshandisa Leonard Shakata, Leonard Karikoga Shakata chete. Kureva kuti zita rekuti Zimbabwe Stars kashoma kurowana paCD unongona paina Leonard Karikoga Shakata chete, but kumashows tinongocontinue shandisa zita iroro because haana kudzingwa. If he wants to come back kune vamwe wake he is free to come back because hatina kuburana. Zvakatonyanya chaizvo tikatosangana nekutofonerana zvisine kudii nekudii. Saka Jealous Goliath ndiye muridzi anokwanisa kushandisa zita rekuti Zimbabwe. Ndo Zimbabwe Stars yacho yakakurumbira nekambuka yakanonzi Toziwepi yakanyorwa naiye Jealous Goliath ari kumagada kwepwetsuko. Ndo kunogara na Lysoni ana Marufungorowera kumagada iko kwavakidza. Jealous Goliath ndiye aimborowa zvakare akatanga kurowana nakapfupi zvakare abva kona Shakata ko iwe akakanetsa ungati kakaridzirwa ana kanyemba bhonzo makore avaibva ukanyemba uchiuya muHarare muno nedzungu ndekukanyemba iwe yanga iribatawo basa akatipinda bhizi kuvadzikamisa dzikamaikani ana bhonzo motinyadzisa. Mwanambo kwabula kontuzi yatunga Rechson tukuta soiye magamba Patrick Mkunguta na the rest tuko zviri kufambira kuti se chakebata kuti dzide Channel FM Farisai hunda kwa Rafinu uko iwe akuna komadai kutenze kuimba imepene Channel FM kudai zvikanguwa kuti 10 o'clock yati njeka nawo todzoka zvakare.
vanokurukuta ise hurumende anosungirwa kunge ava mu cabinet room pachivakwa chemunhu mutapa nenguva dza9 mangwanani. Dare reparamende pamwe nemapurisa eZimbabwe Republic Police vari kuzivisa veruzhinji pamwe nevatyairi vedzimotokari kuti kune migwagwa ichambovharwa nesvondo musi wa16 mwedzi uno kuitira gadziriro dzekuturwa kwemashoko akakosha kunyika pamwe nekuvhurwa zviri pamutemo kwedare rechipfumbamwe reparamende kuchaitwa nemutungamiri wenyika Comrade Emerson Mnangagwa nechipiri svondo rinouya kubva nenguva dza6 mangwanani kusvika 3 masikati. Migwagwa inoti Nelson Mandela naSam Nujoma Street kusvika kuna Simon Muzenda Street, 3rd Street na Jason Moyo Avenue, George Silundika na 3rd Street, St Mary's Lane na Nelson Mandela Avenue, Kwame Nkrumah kubva pana Sam Nujoma kusvika kuna Simon Muzenda Street, Samora Machel na Sam Nujoma. Mabharani mukuru wedare reparamende vaKennedy Chokuda vati vedzimotokari vanowanzoshandisa migwagwa iyi vanokurudzirwa kuti vashandise mimwe migwagwa iripo vakumbira regerero nekuda kwematambudziko angangokonzerwa nedanho iri. Sangano reNational Vendors Union of Zimbabwe rakurudzira vanoita zvekutengesa zviri kunze kwemutemo mumigwagwa yeguta reHarare kuti vamire kutengesa michero nezvekudya kuitira kudzivirira kupararira kwechirwere chekolera. Sangano rinoti riri kudzidzisa veruzhinji nezvechirwere chekolera mumigwagwa mikuru yeguta reHarare. Riri kukurudzira vanoita zvekutengesa kuti vambomira kutengesa michero nezvekudya kudzivirira kupararira kwechirwere chemanyoka ekolera. Mutungamiri wesangano reNational Vendors Union Zimbabwe Sten Zorwadza vati sangano ravo riri kushandira pamwe nekanzuro yeHarare kudzidzisa vanoita zvekutengesa nezvenjodzi dzechirwere chekolera. Vazorwadza vataurira vatapi venhau veZBC kuti sangano ravo rine urongwa hwemazuva 100 hwekubvisa vanoita zvekutengesa mumigwagwa yemukati meguta. Vakati danho iri rakatanga kutorwa kumutungamiri wenyika Comrade Emerson Mnangagwa gore rapera rekuti vanoita zvekutengesa vawane mari dzezvikwereti vaite mabasa avo zviri pamutemo. Mudauro rekanzuro yeHarare vaMichael Chideme vati kanzuro yatanga kugadzirisa pombi dzinofambisa tsvina yemuzvimbuzi dzakaputika mumisha inogara vakawanda umo makamhangarwa nyaya dzekolera. VaChideme vanoti kanzuro yakamisa kushanda kuzvibhorani zviviri mumusha weGlenview. Mukoma wemudzimai wevaimbove mutungamiri wenyika Mai Grace Mugabe Shuvai Junior Gumbochuma amiswa mberi pemutongo wedzimhosva vaElisha Singano achipomerwa mhosva dzeuori. Zvinonzi Mai Gumbochuma vakawana nzvimbo ya vachinyebera kuti vaida kuisa zvivakwa zvinodiwa kuti pavakwe dzimba. Vakabva vatengesa chimwe chikamu chenzvimbo iyi nemadhora mamiliyoni 2. Amai Gumbochuma vanga vachimirirwa naProfesa Love Momaduku vapiwa bail yemazuva yemadhora 500 vakanzi vagare pamba pavo kuconcession uye vasavhiringa vari kupa umbowo mukutongwa kwenyaya iyi. Chikwata chenhabvu chemadzimai chemaMighty Warriors chazvambaradza cheEswatini yaimbonzi Swaziland nezvibodzwa 3-0 mumutambo wemukombe weCOSAFA Women's Championship watambwa nhasi kuSouth Africa. Zvibodzwa zvemaMighty Warriors zvanoiswa naSusan Nyama, Felicitas Muzongondi pamwe chete naMarjorie Nyaumwe. Iye anoimamiriro achanga akaita mitambo yenhabvu yemukombe weCastle Premier Soccer League ichitambwa pazororo rekupera kwesvondo mangwana. FC Platinum ichasangana neHerentals kuzvichavane. Bulawayo City ichakwachurana neChicken kuBaba Fields. Kunyamunga kuchange kuchisangana anonzwa pakati peZPC Kariba neHighlanders. Yadha ichazenge ichitatsurana neNgezi Platinum kuRufaro kuchiti Cape United ichakweshana neShabane Mine muNational Sports Stadium. Nesvondo Chapungu ichange ichisangana neNikrut muAscot kuGweru, kozoti Bulawayo Chiefs ichazenge ichitamba neTriangle kuLuveve kobulawayo. Huku ndiko kupera kwenhau dzenam. Kuno kumombesera wakala nyumba ya mpepe ya National FM kutete kutesono 5 minutes past 10. Indaba zondongozana lechengetamu.
Umhlangano wokuqala oyidala waphatha intambo uyakwenziwa ngoMvulo mhla ka-17 wayena lenyanga. Embikweni wakhe unobhala omkhulu emahhovisini kamongameli ukudala waphatha intambo uDr. Mishek Sibanda uthi amalunga wonke edala eCabinet kumele abe sehlezi enkundleni yeCabinet Room eMunumthapa Building ngo-9 ekuseni. Idala lePhalamende kanye lamapholisa kulelo Zimbabwe Republic Police bazisa uZulu ukuthi imigwaqo elandelayo iyakube ivaliwe ngesonto mhla ka-16 wayena lenyanga kusenziwa amalungiselelo langolwesibili mhla ka-18 wayena lenyanga kusukela ngo-6 ekuseni kusiya ku-3 ntambama ngesikhathi kuqhutshwa inhlelo ze-State of the Nation Address lokuvulwa ngokusemthethweni kwehlandla lakuqala lePhalamende yesishiyagalolunye yeZimbabwe kuzinhlelo ezikhokhelwa ngumongameli Elizwe Comrade Emmerson Mnangagwa. Limgwaqo igoqela uNelson Mandela kusukela kuSemnuyoma kusiya kuSimon Mzenda Street, u3rd Street, kuJason Moyo Avenue, uGeorge Slundika ku3rd Street, uSt Mary's Lane kuNelson Mandela Avenue, uKwame Nkrumah kusukela kuSemnuyoma kusiya kuSimon Mzenda Street, uSamora Machel loSemnuyoma. Embikweni wakhe unobhala wedale lePhalamende umnumzana Kennedy Chokuda ukuthaze abachayeli abandise ukusebenzisa lemgwaqo ukuthi badinge eminye eyokusebenzisa. Inhlanganiso ye-National Vendors Union of Zimbabwe ikhuthaza labo abathengisa ukudla lezithelo ezitaladeni ukuthi bake bame okwesikhatshana phansi kwenhlelo zokulwisana lokumemetheka komkhuhlane wekholera. Le inhlanganiso emela abantu abathengisa ezitaladeni ithi iqhuma inhlelo zokulimukisa uzulu ngomkhuhlane wekholera edolobheni leHarare ngenhloso yokukhuthaza abantu abathengisa ukudla lezithelo ukuthi bake bame phansi kwenhlelo zokulwisana lokumemetheka kwalomkhuhlane. Umqondisi walenhlanganiso umnumzana Stan Ashorwadza uthi inhlanganiso yabo ibambane leziphathamandla ezifaneleyo ezigoqela ezekhansila yedolobha leHarare ngenhloso yokufundisa labo abathengisa ezitaladeni ngobubi bomkhuhlane wekholera. Uqhubeke etshela intatheli izindaba ze-SABC News ukuthi inhlanganiso yabo ibeke izinqumo zamalanga alikhulu awukukhipha labo abathengisayo enzekini yedolobha. Lezi zinqumo ezaqala zasiwa kumongameli Elizwe Comrade Emmerson Mnangagwa kumnyaka ophelileyo zikhando lokukhuthaza ukuthi abantu abathengisa ezitaladeni laba baphiwe izikwelede ukuze bangene kwinhlelo zokuthengisa ngokusemthethweni. Kunjalo nje phansi kwenhlelo zokulwisana lomkhuhlane wekholera isikhulumeli sekansila yedolobha leHarare umnumzana Michael Chideme utshela intatheli izindaba ze-SABC News ukuthi ikansila yabo isiqalisile ukulungisa izitshi ezidubukileyo emzini ehlala abantu abaningi lapho kuhlupha khona umkhuhlane wekholera. Umnumzana Chideme ubuye njalo wakhuluma ngokuvaliswa kwezibhorane ezimbili eGlenview. Udadewabo kwakwaba ngumkamongameli unkosikazi Grace Mgabe uShuwayi Junior Kumbochuma umiswe phambi kwamahlaleli wedale leHarare Magistrates Court umnumzana Elisha Singano esetheswa amacala amathathu awubuqili. Imbiko ithi unkosikazi Kumbochuma wathenga umhlabathi ngobuqili ezithi ufuna ukwenza izitanda zezindlu ngaphambilini kokubuya awuthengise nge$2 million. Unkosikazi Kumbochuma obemelwe nguSikhwamfundo Lafmo Maduku ubhadaliswe ibail ye$500 ngoba yakhuthazwa ukuthi angasuka emzini wakhe ose-concession njalo angaphazamisi labo abapha ubufakazi ngalolu daba. Iqembu lesizwe lama-Mighty Warriors alinqobe ele-Kingdom of Eswatini nge-3-0 kumdlalo wesibili wemncintiswano ye-COSAFA Women's Championships eqhubekela phambili kule South Africa. Abahlohlele ama-Mighty Warriors nguSusan Nyama, Felicitas Mzongondi loMajori Nyawumwe. Kumdlalo uyeKasolaka Premier Soccer League edlalwa ngempelaviki kusasa iFC Platinum idlala leHerentals eShabane iBulawayo City leChicken Inn enkundleni yeBaba Field kuthi enkundleni yeNyamunga iZPC Kariba idlala leHighlanders iyada leNkezi Platinum enkundleni yeRufaro iCape United leShabane Mine enkundleni yeNational Sports Stadium. Ngesonto iChapungu idlala leNikrut eGweru kuthi iBulawayo Chiefs idlale leTriangle enkundleni yeLuveve. Siziphetha lapha ke lezi ndaba.
Rusape Town Council residents, ratepayers and aspiring investors. Enjoy the ease of doing business and one-stop shop. As you pay your rates and other bills, you can also buy your ZBC television and radio licenses. Rusape Town Council is urging residents to pay up their bills in time and get improved service. Payments can be made through EcoCash merchant number 58190, ZB Bank Rusape account 45304821868082. kutenda ka avo vatipa nhau dzinondo nhau dzekupedzisira pano pa National FM. Tichazenge tine dzimwe nhau zvakare mangwana nikatinzo kuti ndezvipi zvavata zvichiitika ka usiku wanhasi. Inokudaro munhu watiraiwa ka topa kutenda ka zvikuru sinei rekati pfuurire mberi kana chichirongwa chedu ka big remasasi takabata gamba redu ka rinonziro Thomas Makioni. 12 minutes past 10 ndonguwa pa National FM. Abana pakana mkomangu kasiya fumbi vari pa centenary panzai waka takaibata kuti G National FM kozoti zvakareka Solas Oswald Soro Jena kababavi mbai padandamira nzi kubasa ukuka nzi chakatohirereka ikoko Glendale ukuri sei nasi. Tsakanika mugove nyika yese vakasvetuka nayo ka apana asingaizive vaigona kana vakomanawa right. Regai tinzwe sisi kuti iko timajive timadhanzi twavairowa paipai pana mugove paipai mukoma chakata Makioni akatotangira papi
tarenda rinongobuda. I think semunhu akanga ari muno mutown vachiona anana sounds on Saturday vaiva paibuda international music pachibuda vanana Michael Jackson as my youngsters ikoko vaita zvinhu zvakawanda kutamba. Zimfos is a small compound, right? Saka vaita zvinhu zvakawanda together. Soccer was Makion was also a good soccer player zvokuti dai akapesua soccer aigona kutoita zviri better than music. Because I remember bora rakagoesa murufaro stadium then ari majunior team rikanyorwa vachambira iyo Zimfos but ipapo wakatamba vari Market and Treasures Cape United, rikanyorwa onzi mwana akadai nezita zvese anga achina ransuzo kana achina press cutting racho ni mwana wacho, but aive naro. He was a good soccer player, but music more entertaining kana uchiri paningi, so akazofunga kuti gatite zvemusic, but kutamba dancing nesoka ndo zvanga zviri maari zvakanyanya. Right. Makafamba mese makazotanga kupasanura napapi, nokuti pane imwe nguva yatakazombonzwa kuti muchifamba muri pamwe chete kudaro, makatanga muchiimba pamwe chete, tikazonzwa kuti asi muchiri pamwe chete uyu ari kubudisa damba refu rake rimwe, mwachibudisa damba refu rake rimwe. Zvii zvazvakuitika? Right, zvakaitika ipopo ndezvekuti pataishandidzana nemarecord company, ini ndakaita friction nerecord company kekuti ndakaona kuti wiki harina kuburitswa rangu, ndokuchiti manje isusu tikaregera kurilisa mashows tinenge taafectika, isusu ngatichirilise album in your name because aita friction nekambani ndini. So ndokuchibva taita album rake rekutanga rakanzi Mamini Mandofa, paine masongs ake angu inini 5 ari ake, because inini ndaita friction record company ndobva tarelease in his name as Makion and Mango Brothers, right? Saka inini zvangu zvaramba zvichinetsa kuti music yangu isabude, ndopandakazochinja stable, ndobva ndaenda kwandakazonoburitsira mugove. Friction yakanga iripo yakanga ingori bedzi yekuti sometimes unozwa kana uchiri kutanga une maideas ako, saka unogona kungonzi sei wazodai kuti alright kandakangasa still ndilo chandoda kuti basa riende mberi, pandokuona kuti kuika richareleaswa zviri kumbofamba sei, ndikati aiwa yochidi wiki rako ratanga richiita riri ngatichiritise in your name, kuitira kuti inini kandai zvichimbonetsa ndichitaurirana nawo basa ridari miri. Ndo zvakaitika ipapo. Yes. Then kuzodzimara matozoti taita Mamini Mandofa ya Makion, ndobva tadhonza papa, ndobva ndaita collection yemasingles angu ekutanga, ndobva ndareleasa ndiri ndega ndiri independent. Zvikanzi right wazozviitirei ungadai usina kuridza uri independent, ndobva ndaona kuti relationship inenge yatokanganisika, ndokuchibva ndachinja stable. Ndachinja stable kurisiva kwandakaitwa kwandakaenda uko kwakaita kuti Makion ati sekuru kuibeta kako ngatidi ndakutouya ikoko, ndobva taenda tese ikoko, ndobva tareleasa Maruva enyika yandaenda releasa inini same iye abva areleasa Makorokoto. Ndogore ratinoti Mwari wakabva watiwanira ndobva tasimuka pamwe chete zvakanaka. Makorokoto yabva yaitawo hit, kunoko mugove ichitawo hit, ndobva taenda futi pamberi ndireleasawo Nhamo dzenyika iye achidzidzisa kuparara kwenyika, tichingozviita tiri pamwe chete. But pane time yamunozoona kuti demand yakura kwatiri tese, and ini ndini ndakadecide kuti no zviri sei, because takabvumirana isusu kuti kana dai tikazoda kusplita kumberi uko, anenge ada kusplita zvatakatenga tese pamwe chete anosiya zvese. Ndichachibvumirana. So I was the first to say no, indafunga kuti tidai so. Makion akati no problem sekuru, muzoti chibvuno chedu kana makangana ndikuyochidzei, ngati okay ndizvo zvapana zvekuita, but ngatimboitisa izvozvo, kana zvanetsa I'll come back, kana zvanetsa uya kwandiri. So atina kuita zvekuburana, no. Ndobva ndaenda ndobva ndatsvaga equipment yekushandisa, iye ane equipment, iye ane mota, ndine mota,
basa rinoda kufamba zvakanaka until paakazosplitawo negroup ndopatangoita sekutaurana kwatakaita mukati last album rake akabhekwa neZimbabwe Stars free so isusu tanga tiri paushamwari nepaukama zvese ndinoziva kuti kana pangoita maita vanhu vemukurumbira vanhu vanotaura zvakawanda vanofumira tumwe tunyaya tunoshiya kuti okumara kunguti taive so close naMakion zvekuti pakukura taitombotuwa vamwe vaitoti tiri matwins ende kuwirana kwacho hakuna kuzombopera until he passed on njeka LKZ Leonard Karikoga zvakataka mamunzo apo ari kutaura kayeka achipauka umbo kana kuti uchapupuka hweupenyu hwaiyeka mushakabvu TM Thomas Makion watiri kurangariraka pazuva ranhasi manzwa mimi zvichinziwoka vakashanda vese pana maminimini mandofa ndorangarira parefu rake rekutanga Thomas Makion vari vese nazvakata mujaiti pamunyati zvakare ndaifunga kuti tichagara tose kwemamore ndaifunga kuti tichagara tose kwemamore ndaifunga kuti tichagara tose kweupenyu ndaifunga kuti tichagara tose kwatika anzi maminimini pamusha penyu apa apere amene kuti chiko wasiratseko General Shereni pachitauni apo na mai Shereni anza waka takaibata kuti G National FM namkomanguka achavakaira zviri sese pasaviva anza waka tiri kufamba tinemi mose Jimmy Blocker apa Glendale apo ka zvikanzi aiwaka take ka ndiyo National FM ereke pana pandimbonzo enini kubva kuna gogo tinai gogo imimi munoti kana kuti maiti mukasangana nevanhu mainzwa sei vanhu vachikuti ndo amai vaMakion kana ndikanzi mai vaMakion anototi chaiwo iri vakambereka kana munhu akasangana nemai vaMakion naye mitiudze mati ndimi mai yacho kane nhasi kumushana handoyari inosvika ndichivataura kuti ndaona mai vaMakion saka imimi mainzwa sei vanhu vakadaro aiwa zvikufara zvakapetwa katati handitika kuti makabara mwana saka mukureva here gogo mimi kuti mwana ukazvara mwana akaita zvinhu zvakanaka mbiri yacho inofadza vabereki kungaregerawo kufara nezvinhu zviri kuitwa nemwana wako kuti wangu chaichai yangabva daro zvinofadza chakanaka chinofadza chakaipa hachifadzi asi baba vake vaizvitambirawo here kuti vaiwekani nanhasi kana makati tori pikicha unowa kutochema saka iko zvezvi muri kugara kumusha mama akumusha here paanga akuimba achoti achibva kwamutora kunoimba uya achizoti ndakumbonoona vabereki kutosirwaka zvakasiyana siyana ofurira yake kunokwarari chii chaitika kana vachinge vasvika napamusha vavakidzani vaizvitambira sei aitosvika uri usiku
uziva chivanhu chinonetsa taurezvenyu aitosvika uri usiku uzongonzwa bedzi mota kuti asi mukomana uyu akauya here wozorongomera zvinhu zvake ubva ngodzokera chivanhu ka hapana munhu vanofara vasingafari vanenge varimo mukati imomo ndikokoka hamanza paanzi anzi aitoitira kuti uya pakati peusiku chaipo chaipo pasingaonekwe newawakidzani nekuda kwekuti wamwe havafare wamwe saka anzi wakasiyana siyana kumamisha ikoko ndofunga pa dzanga dziri nhau dzekutyaka kupingirwa mwana saka Makioni pese paenda kwamatsika uko aitoenda usiku kwete rakacheka nyika aitoenda usiku vero zvokutota kuverevedza zvezvo achipinda pamusha utobuda futi zvakare risati rabuda akomana amene kuti usiku wacho varoyi wacho handi ndo pavanofamba here usiku zvasingasangani here mumwe ameno zvinoitika ka mukurarama ko ndo chinoti panotika chivanhu asi munozongoziva kuti pazuva rekupedzisira vacho vainzvenga vache vavo ndo vakazomusesedza zvakare kunomuchengeta ka nekuti akazonovigwa kumusha vacho vainzvenga vachivavo ndo vakazongomuperekedzawo ndo vakazounganawo pazuva rekupedzisira mukurarama zvinoitika izvozvo rekatinze panapa mukoma Elliot Massimo mukoma Elliot Massimo ndewamwe wakatanga ka neThe Haka Sounds vakazotanga nawo vakomana veMaungwe Brothers kuti tinzwe kuti zvakasangana sei. Tichifamba takadaro ndo patakazosvika pakusangana nana Thomas Makioni na Leonard Shakati. Vakauya sei? Ava vanhu vakauya futi semawiriro aita na taita zote kuya vachikumbira tinokumbirawo kudetserwa tikavanzwisisa vanga vasina futi chavairidza vanga vasina chavaibatawo vaikwanisa kuimba chete saka music yavo yese tisitaitovaarrangera nechikwata nemaimbiro acho taitovafundisawo kuti zvinofamba zvakadai zvichifamba so muchiri kuyoka kuti maigara kupipa iwana Leonard vaigara kuHighfield inini ndanga ndichiri ngori kumufakose ikoko chikwata chiri kuMbare chikwata chainopracticera kuMbare asi chiri kumufakose Haka Sounds ndeye kumufakose right zvadaro muchiri kutonderere nziyo dzavo dzekutanga ivo vakomana veMaungwe Brothers? Ndichiri kutondera takaita imwe yeGT yainzi Pfuma yenhaka inoparadzanisa tikazoita ropa remutema kana ndichisiri kukanganisa tikazoita tungidza gwenya ndofunga pana ndichiri kutondera masongs andairidza ndiri pabhesi right pamama kusenza mimi neMaungwe Brothers mungataura line up yacho tenge kamira sei kuti ndingairidza chakati? Line up yanga yakuti iye Leonard na Thomas vakanga vari mavocals vaiita mavocalist pane music yavo iyo taivapo time yavo yekupinda pastage kana tiri pashow saka koto Charles Maurere akanga achiridza keyboard panguva iyoyo achibatsirana nana Leonard futi pamavocals koita mumwe anonzi Kenny Visharona akanga aine accordion airidza accordion tanga tisina ngirikini keyboard chacha anga ina accordion nezvinezvi ari kushanda ari ku police band mumwe futi weHaka Sounds vananga ndatosiya ibaba ndianga ari akatanga kuridza na accordion iyo kusvika tazomutsvagirawo piano yacho chaiyo kuita Play Chiwaya airidza rhythm pamasongs ana Leonard Shakati indairidza mabass pamasongs ana Leonard kuita Bizek Antonio airidza lead guitar panga pamadrums panga pane anonzi Tawanda Spoke Ring akashaya futi ndianga akuridza madrums saka ndokumira kwanga kwaita chikwata cheHaka Sounds panguva yanga yana na Leonard Shakati saka ivo ndo vaichikombozera imo arrangera music yavo? Chokwadi ivo vaikomboza to arrange makafamba navo kwenguva yakareba zvakadii vakomana? Ndingati nana Leonard takachovha kusvika muna 1990 tatingati sisi ndo yanga iri yekupedzisira album yekupedzisira ndeiri navo Tungidza gwenya ranga riri chingani?
rangari ndofunga kare vayabudisa ari ma12 inch ranga risiri album chairo tungidza gwenya raka ri 12 inch 12 inch kana ndichiri kutondera ndokubva tafamba navo kusvikawo mugore ra1990 tanga tiri ngori navo iri Mahungwe Brothers and the Aka Sounds ndo mabudira aita zita racho right makazosiyana nawo sei kusiyana kwatakaita nawo pakauyawo mumwe mukuru akanga aida kuti promote aiitwa iye Mazana saka munongoziva zvinoitika mumagitare ka munenge muchitsvagawo kunenge kuchibvawo hupfu saka mukuru uyu akasvokobhidhawo panga pari nani kwatiri saka aida hake inini chokwadi chakadai aida kutora inini aida munhu wekeyboard aida kundinoridzira Comrade Chinks imi mairidza keyboard panguva iyi ndanga ndakuridza keyboard saka zvakaitika inini manje nekurwadziwa manje ndakabva ndataura nemukuru ndikati inini handikwanisi kuti ndibve ndiri ndega inini mungatotora nevamwe vangu vese asi panyaya yezita manje akabva aramba kuti aise Aka Sounds akati saka Aka Sounds takutomboisa paside muchinoridza muchizviti mimi Comrade Chinks and Mazana Movement saka isusu sevanhu vaitsvagawo panenge paine hupfu takabva tatongomisa zita redu rekuti Aka Sounds panguva iyoyo kwakutotanga 1991 tanga tatona Comrade Chinks saka vakomana vamakazovaita sei Thomas pakuda kuenda kuti aida kuenda nevese hapana wandaida kusiya asi ivo ndo vakanga vano chimwe chinangwawo chokuti vakanga vaakutofungwawo kugadzirawo rimwe band saka vakabva vanotangawo rimwe group right group ravo ravakanotanga ani nani havana here umwe wakatsabvura kubva muHaka Sounds kuHaka Sounds panguva iyi vakatora Bizek Antonio welead guitar takamboti pushei naye tiri kwaChinks ikoko asi vakazongomutora paya newebhesa ainzi Pletchwire vakabva vazoenda kunoridza neyainzi Zimbabwe Stars inova ndo yavainayo izvezvi yakazorohwa paka iri paremix ka iyo atungidza gwenya yacho kandiyo yamanzwa paka hanzi yavakapedzisira kanayo na Masimo awa rekatinzwe panapa kuti iri paoriginal yange yakamira sei. The original chungidza gwenya maimbo peka tinozigona chiona kunze kwadoka maya kuchungidza gwenya uone kwaunoenda maimbo peka tinozigona chiona kunze kwadoka maya kuchungidza gwenya uone kwaunoenda
ndieka Leonard Chakari na Thomas Makioni ka vakatsigiro ka Nedhi Haka Sounds na Edith Masimu na Bizek Antonio. Udaro pana paka ndakambata zvakati Bizek Antonio ndakamutsvaka ndimara ndambata chimbonzwawo nayo vangari dziri timu dzemumfakosi momoka vaina na Elliot Masimo vachibvawo muti mabhendi tawo imomoka Haka Sounds kwakuzogumisira ka vakumaungwe brothers. Rekai tinzwe panapa kuti Bizek Antonio zvakafamba sei kudzimara vasakati vakomana. Panatonga pare But ko plus ngatite zvemagitazi namukomongo ano zvemagitari anchada mungatoita nemufana wangu ndopatakatanga kubatana chitorwa nana sekuru hosho vachiti uyai mungoridza pabreak payari toenda toridza uyai mungodai tongoenda toridza saka ndokutanga kwatakaita kagurupu kainzi akasaunzikapo takatamburekodha masongs akati mbichana muchiri kuyegere mamwe acho masingles mamwe acho ainzi Teresa, mamwe acho ainzi Shuai, imwe ainzi Varora mazuva ano haadzadza kudaro. Makore api ya? Tutaura zvekuma 86, 87, 88. Ndokubva mazoita sei? Then muna 89 ya 89 ndo patakazosplita tapataenda kwaChings tapata rekoda imwe yenzi Wokoyo itina Katarina. kwaChings makaenda sei? Makasiyana sei akasaunzi zvakaita pane mudhara aisponsor inzi mudhara rona igara kumbare saka mudhara rono atakatadza kuirana pamashandiro tikati ano mazomutakura atichamira zvekutambirisa toda zvinoita tega saka chinzi achibva angotoona kuti chiridza kune imwe bhawo chiturisa ndobva ati ano vakomana imwe haanda kufarira tabva tatanga kushanda naChings nakatarina ichinzi Mazana Movement tabva tambodhonza ndopakazonzi na Leonard yaive 92 right. Pamakasenza naChings yanga yakamira sei Mazana Movement? Mazana Movement yaiti Elliot Masimo, Charles Maureen na Pledge. Elliot Masimo airidza bass, Pledge airidza rhythm, Charles Maureen airidza keyboards, madrums baba namwenzi Spoke tawanda Spoke akazoshaya yake nguva dzacho idzodzo imairidza lead. Nziyo dzimwe dzamakaridza kwaChings pane imwe yenzi Wokoyo takatoita video na Katarina takapfeka mabareta eredhi tabva tazoita imwe yainzi vanhu vese muno muAfrica ndairidza lead kanoti dendendendenda ndikangu ikapo saka after that ndopakazouya Chakata achiti ano vanhu vandikuridza navo veZimbabwe Stars havasi kuita zvakanaka wadi kuuya ndondati alright mira ndimbosiya ndabatsira vamwe wangu waziva then vasara vachiita basa ndozouya saka pandakauya kwaChakata ndopatakatanga kuita shungu dzemwoyo. Makaenda kuna Chakata, makaenda muri wangani kuna Chakata, makaenda muri vega? Ndakaenda ndiri vega at first. Ndaenda ndiri vega ndopatakaita shungu dzemwoyo. Apa yanga makasvika na Zimbabwe Stars yakamira sei? Zimbabwe Stars yanga yakakwana. Yanga inani Jeras Goliath airidza bass, kozoti Rafael Nyampipo airidza lead, kozoti Solo Murunda Tsimba airidza rhythm, kozoti Ozwe Maganya airidza drums. Saka ini ndakasvika ndichitsiva uya ainzi Rafael Nyampipo because lead yake yanga yakanyanyira kuZimbabwe Stars zvakanyanya kuMusic Musalena ndangasingadizvo ati handodai kaita karumba mbichana saka taichinja nayo because even pana Mugove handina kuridza dzese akaridza Mwenza namarwa enyika indikaridza Mugove naNdinyarewo saka taingoita pamwe ndaiti ndiri parhythm iye ari palead kana ndiri palead iye ari parhythm. Saka koma Antonio mimi munoridza ma-instruments ese chaizvo kana mukatarisa pana Kundiso ndindakaridza keyboard ndindakakundiso gomba remarara umwe ainzi wotakazotora Charles Maurere wekuhakasaunzi ndiyakazotanga pana pakuyambuka
but kumashure kwese kundindaidza keyboard ndisiti ndikarekoda ndikaridza lead tapedza ndochienda pakeyboard. Saka vakomana Thomas Makion na Leonard Chakata akauya kwamuri achida kuti muwewo kundiani? Ndichakata akati ano inini ndaida kuti muyo akanzwe chiwa kusanganisa mwe kana kuti muchimboridza muri pamwe chete nazakata ndinoti mama angambokuona here muchimboridza kana aingonzwa Chakata iuya kuhakasounds ndopambandasiyevo vaiuya naThomas Makion vauya vachiti tikumbira kukuridzawo 2-30 minutes woridza woenda kuhakasounds tisati tatomboenda kwaChings zvoti patakatoenda kwaChings akatorwadza ivo ndopavazoenda kupi kuZimbabwe Stars tichienda kwaChings but still vakazonditora akazoona kuti mukomana uye vaziva mazita uyai kuno kuzoti ndaitomboti mamashozi bhozi waZakata tatine contract pane chimwe chihotero muno saka tairidza Monday to Friday then Monday to Thursday Friday ndochienda kwaChings not Friday Saturday Sunday takatombotonza nguva yakadaro chero mashozi anga asingangoclash aiwa anga asina clash bhozi vanga vari pacontract vakapedza contract yavo avaimboitawo zvimwe indochienda kunana Chings not Friday Saturday Sunday ndokuva takaita ndova 2 years nchidaro. Makion aita akauya nenzvimbo dzake otipa togadzira tapedza Chakatauyawo nenzvimbo dzake otipa togadzira tikaona kuti weki iri nyampipo ndiyanga achiridza lead zvakanyanya toona kuti apa ndoridzawo lead zvakanyanya kana kuti apa ndoridzawo rhythm kuti weki dzisiyane dzisafanana zvoti vazhinji vairamba kuti tisitairidza uku nekuku totiwo kuZimbabwe Stars ana tozwepi todaro futi saka imi maikwanisa kuti right apa takurova pachiChakata style apa takurova pachimaisel apa takuitawo aiwa zvakaoma kuva munhu unobasta nzira dzakafanana idzodzo because munogumisira makungoridza zvimwe chete izvozvo hakuna aiwa ndozvataida kungwarira izvozvo kuti kambo akakasafanana nekaka even ukateera magorokoto aingambofanani nagore aifanani nengi taitosiyanisa kuti no apa zvaude ende taiti tapedza kupractiza totepa toteerera tese no rhythm yako yada kuenda kuna Mugove yada kuenda kuna Chennai tobvisa tochinja haizvo ndo zvataigona stere. Saka trick yacho ndeipi because tikateerera kana mazuva ano so marwera amaita magitari kaunda muita magitari ni vari kutadza vamwe tona kumwe kuri kurohwa muronda tsimba but kwenyu kwakaoma ndotorwadziwa kuti vanhu vari kuita magitari mazuva ano achingotanga chii ambada kutedzera mingi achitanga atotedzera mingi munhu kana uchiita chinhuka of course pane pamwe pekuti munhu ada kusimuka but kana usimuka achiwira wegazve but kana riri album otorese otozonzwa imba kuti ohasning uyoyo aimba hasning but munhu anoteedzera zvokuti ndotonetseka kuti vanhu ngavataurire sei vanhu veZimbabwe kuti no munhu ukaita chako chikafarirwa chakadaro chiri chako iwo chozikanwa kunzi ndechabhizi Antoni anofunga unogomosimuka zvino vanhu vakati anenge ningi uimba anenge ningi hauna kunoenda asi munombosangana nepamunombotaurana mega mega kana kutsurana zvezvi kana kuti munenge makuzongotya kuti munhu aungamuudza zvazvinoita munomboedza kutaura but hautaure nenzira yekuti munhu anoshatirwa nayo unoedza kumutaurira zvakanaka kuti no
wadi kumboita music yako chita kurekera zvauri iwewe kuti no apa ndisitotedzera ningani sibaita sadini ndodaita zvandiri ndodaudza maideas angu manyowani but unoona kuti mumwe achandoshatirwa ndakatonzwa mumwe achiti ndakutotera kuchitumbisa mutere munhu wacho tinyazogara padhuze ndichimukopera zvino umwe anenge achitora nerekodha kutorekodha kutonyatsoteerera kuti anyatsotedzera munhu but haisi music yakadaro music yacho inoramba that's why munoona music yemuzimbabwe iramba ichingofa yasiyana nemusic yatairi nayo kuma-90s kweko right imimi makafamba nawakomana Thomas na Leonard vari pamwe chete pakupatsanurana kwavo mungataurira pane chamungaona kuti apa ichi ndo chakaita kuti uyu munhu ati rege ndiende kwangu zvakaitika pakaita makorokoto ndofunga vanhu makorokoto vakaita vari pamwe chete neuyo akaita mugove saka vanhu vanga varatidza kuti vanofarira makini vanofarira chakati vanhu vaviri vakati ngatiitese ngatiti uyu achizvimirawo zvake because iwo watione vanhu vakuinda nevangu of course mwakambovhiringidzika nazvo since anga asati zijaira but zvakazoita right nekujaira nekufamba kwenguva tikaita savanhu pakutanga vaiti album uyu woitawo dzake osanganisa ndizvo handiti saka pamberi apo takazoona uyu akubudisa album rake mungurwa ndo zvakutaurwa here zvokuti iwe uchizviitira album rako uye uchizviitira album rako kana kuti zvazvazvonzi iwe wototsvaga chako wotoenda nechikwata chako endera nechikwata chako no zvakangoitika zvakangozi tinongosaradza vanhu vatiri kuda kuti ine ndodaenda nanhingi makiona akati udaenda nanhingi nevamwe vanotamba chakatakati no vamwe vanoda kuve vanhu vauya asi ndikuda one music chete nevanokwanisa kuenda nayo saka vakaenda na Thomas ndiani nani Thomas akaitika akaenda naekwainzi Taka aitamba pafront nemwairi madrums akazoshaya ainzi Charles Musendaro na ndonga ndivavo because uyu weida akazoshaya ainzi Rafael Nyampipo wandaichinja munaye akazoshaya akashaya before Pinimto rhythm uyu muronda tsimba akabva ashaya futi unosa basa redu magidhari saka kushaya kwaakaita uye akabva atsvaga mumwe rhythm akatomboridza na Donald Gogo besi no Goriati takasara naye Goriati akati ndodaenda kunasaka saka besi kwanga akuridza ndiani besi akatora yanyatsomuziva munhu anga achiridza besi ndonga angabva kuna Marcus Bandel kana nsingakanganisi saka uku paakaenda kwakanotanga kuita album ripi Thomas akatanga yarainzi kumangondo mangondo asi uku muri pamwe chete anga apedzisana makorokoto nachifesekedzo nazinoirema yamakapedzisira ukazotanga kumangondo akazouya futi zvinhu zvisina umiro mushe pai pakazombotaurwa nyaya dzedze tabva taita chifesekedzo ndo yakazopedzisira akushaya mushure mokunge ambosungwa paipai akadzoka saka kuti anyatsokupinda panzvimbo akuda kuti zvinhu zvinyazodzokedzana akambodzoka kwamuri hazvina kumbotora kunetsa atopiwa mupanana sekuru ake anoita tikatanga kupuratisaenda atinamboita 3 weeks tatatopedza tataenda studio apa abudisa song yake
zvikanzi panapa naye tendai chibwe zvikanzi takaibata kuti National FM kozoti zvakareka Patience Kashiri Njusu zvikanzi maiwe zvangu inini kana na Thomas Makioni aiwa ndenda ungorowa iri Njusu dance zvangu pakatoipa Clive achimwene piri ichiti zviri sei manza zvakare kubata murume wekuimba toziwepi Jealous Goliath kantizo kuti akasangana seko nevakomana ava ndo pakauya vakomana Leonard na Thomas vakati akomana tambobvaonekwa tabva nako tichitraya kuti tiwane kubatsirikana tine nziyo dzedu dzatoda kubatsirwa kuti titese tirekodi ndikati akomana kune band leader angari Rathod Nyampipo achiteerwa nawo Zulu Maganya ndikati akomana mukunzwa nyaya yekutaurwa nawakomana isusu panapa tiri pacontract pamachipisa alavira panapa paduwa vanhu 4 tikazoita 6 tozoita sei skanzayo ava tongobatsirana nawo tonowapindira mustudio then tikaita weki yavo mustudio topedzerana nawo isi todzoka edu kubasa kwedu zvisinei ndopataenda ndopata practice Mwari ndo vatungamira first album yavo yatakaita yaLeonard yakabva yaita hit yenzi Maro yenyika inova ndiyo ine rekodi yakatekeshera inonzi Mugove. Pimi pamakatanga kushanda newakomana Leonard Jakata na Thomas Makioni vanga vasina kumbobvira vaburitsawo here mumwe mhanzi vakanga vaburitsa album yavo yekutanga yainzi Yarira Mere. Vanga vashanda nevakomana vapa Veyaka Sounds. Okay, Veyaka Sounds. Saka kuzosiyana kwakaita neHaka Sounds ikoko ndopa wakazoya mukakabatana nemi. Ndopa wakazoya wakazobatana nesu. Ndopa tawana contract yekuridza sakare pa contract wamushandira pamwe waField. Ranga rigore ripi? Mwaka 90 91 92. Ndopa makatanga kuriesa Maro yenyika. Maro yenyika takariesa 90 ikazobuda 91. Production ya 90 nifanga ili Yarira Mere.
asi yarra ni mira muna kushanda navo ayo atina kushanda navo vakariti vakashanda navo kumanera akasawanda anga aripo papa ndi Basic Antonio anova ndiye leadman nanasari kwezvo right mazobatana naye mimi yanga yakamira sei lokubatana kwataita taishanda zvakanaka chaizvo pakuburikidza nekuti tanti pa night club pataishanda yokuti rwangu tanisina tarisiri kutoonetsana neuyu kuti achakupa mari ari kundipa mari shoma kana kuti akudai tatambiriswa nehotel ndiri kubvira ine kuti yanga yakamira sei group renyu patakabatana nakubara paipa tatana Basic Antonio Palid, Rafael Nyampipo with Zimbabwe Stars, with side girl, Papa League again, then go Solo, Muranda Simba, Parisio, then go Bani, Parisio, then go Inini, Babas, goes there in the play. I read a footy bus, Babas, was Wero Maganya, Pama drums. Na Charles Musendami pama drums. Kuratidza kuti vamwe vakomana vanga vabva here kuhaka kwekwe vakauya michara usinara saka ndobva maruva enyika yaitwa pepe maruva enyika akanyora nziyo paipai pana maruva enyika ndiani Leonard Chakata dzese Leonard Chakata akanyora album yese zhinzi maruva enyika inovapa ndopakazobuda hiti yakari mugore right Makioni ndobva anyora yake album makurukutu inova yakazobudawo hiti yake pepo makurukutu yacho Makioni pana maruva enyika vaimba vari vese ko pana makurukutu vakaimba vari vese aiwa zvinofadza chose pakajeka ipapo mugove kuhita kwayakaita pepai tingati sisi yakabata nyika yese mugove pakubuda kwayakaita pakutengeswa kwayakaita ndiyo yavanoti gold disc yakatengeswa nyika yese zvakuti vakomana vakabva vasumuka kamwe chete unoziva kuti kusumuka from Norway obva wati wane imba wane motokari wane mainstrument moona ndo masumukira vakaita ipapa uyo Makioni aigarawo muold Highfield Leonard aigara pano paUton Park pana asati aenda kuHillside kana kuBorodero waigarawo ndo mazuva acho ataburitsa mamugore maruva enyika namakurukutu inini ndakanga ndapedza ndaona kuti zvinhu zvangu zvinogona kundiitira zvandinoda kuita sezvo musha wakura saka regai ndipamhidzirewo munda ndonorima munda wangu ugonimbovasiya vakomana vaite se vamboita zvavoitawo ndakabva mune zvakanaka handina kana dambudziko navo kana wandakanetsana naye kana wandingati uyu nechipomberwa naye kana ivo chaivo kwandiri hapana kana wandakakanganisirana naye kana kuvhiringana naye angosiyawo mune zvakanaka ndichitini ndakuita sei ndakudomboti ndinombozvimirira ndiri ndega right pakusiyana kwamakaita navo mimi makasiyana navo vachiri pamwe chete here ikakuti makasiyana mambomira neumwe ari mumwe chete takazasiyana tambomira because zvakaitika nezvekuti pavakasiyana vakomana Makioni naLeonard isusu takaona as a band kuti tikati vamuenda kuvamuendawo band rinenge ratoparara ngatiite chisungochi chimwe chete ndopatangobatana setimu yemagitara tikati isusu ngatibatanei naLeonard Chakana batana naLeonard Chakana
makioni batamutsvagira mamembers ndobatatraina mamembers acho batavapractice kuvatraina maitiro ataita kudzimarara kuvakwanisa kuti vachitanga kuita mashows. Makioni makamutsvagira ani nani? Palidi vakomana acho mavakanganwa macho pane nguva ndaingoziva kuti vanga vari vakomana inonzi iko vaigara kwafiridziwa anzi vaiti ingo expressing something like that. Kakatori kabhendiko kamwe akaritori kubhendiko ranga rakazvimiriro makiona akazonongojoinawo ipapo ndobva vauya kwatiri ndobva tavadzidzisa music iyo ndiri nini napese kuti muwapinze mugroove remaungwe. Saka zvanga zvakuti imimo muchienda makadaiso na Leonard Mankiona achienda akadaiso right. Mr. Goliath, chii chakaitika kuti sekuru nemuzukuru vapatsanurane ndimaizoona vaning'ina venyu aya maivatarisa? Ipapo aumali inyaombe ya kuti nditaure kuti ndinyatso kuti nini ndinoziva kuti chavakakanganisirana chacho ndechichika handidi kudye pangu handina kana kumbonazvo ipapo nekuti ndakangoshamisika tiri kupractice mazuva oti anoita kupracticera kwamakoni kuchitungwisa ndangoshamisika Leonard achiuya akati akomana musha waita sei? Musha wakura. Anoda kuenda naMakioni oenda naMakioni, anoda kusarawo neni anosarawo neni. Inini zvandafunga ndezvekuti ndafunga kuti sezvo musha wakura beta tivandudze munda uyo aite zvake ini ndiite zvangu chete kureva kuti imimiwo semataurira aita Leonard ayo pane zvaangaona uyewo. Ndofunga kuti pane zvakangoona pari pachawo but isusu semaband members takatoshushikana chaizvo zvokuti zvakatotora nguva chaizvo kuti vazosvika pakupatsana nekuti takazosara pasi tichigara futi tiita kumana ko zvino vanongodara novasvika paextend yakadai so handiti apa ndokuti musha wanga wasumukira zvakanaka ini zita raita serasumukawo zvakanakanaka apa mashows tiri kufamba tiri kuzadza zvakanakanaka wai kuti vachipatsirana ipapo zvakanarira ndizvandataura ndizvozvo anenge aona kuti ada kuenda kwaMakioni oenda kwaMakioni, anoda kusarawo neni osara neni batazogara pasi tese tikati amana bhendi rinoparara ngatingoita isungowani kana tiri kuti tikuenda kwaMakioni toenda kwaMakioni kana tiri kuti tikuenda kwaLeonard toenda kwaLeonard. Jealous Goliath kanga achingunoti pawa chidimbu chake right pane umwe zvakara akazoshanda na iye ka Thomas Makioni ka mkoma Steven Dibura nasi avendo kazhinji
ndaitoti ndikasvika kana paclub pachinzi pane bhendi riri kuridza ndaitotaimira kuti hapana here anonoka kana paina anonoka ndaitongoti ndiripo kaini totobata kana muridzi weinstrument aitozosvika tatopakati titoridza dzimwe nguva vamwe aitozorambirwa kuti iwo wanonoka iwe itombosiya muchinda vayambodi autoridza zvonaridza akunakirwa manje ndo zvaitoitika saka ndakazotorwa Maungwe Brothers because yanga ine contract pamushandira pamwepo paya zvisinei Maungwe Brothers yakabva yakasika kusplita saka pakabva panyatsoita indira kunzisa kuti miri kuMaungwe Brothers makaita sei ndiana makatanga kuona chii chakaita kuti muende kuMaungwe Brothers kuMaungwe Brothers kwaane vanhu vekuziva sezvo ndandamboiona kwenguva yakati kuti iri pamushandira pamwe chimwe chinhu chakaitika kuti ndiende kuMaungwe Brothers ndakamboti sezvandataura zvezvo kuti ndakazomboita session musi ndakaridza nasolo ndobva solo makore ndobva auya pamushandira pamwepo paya saka ndo zvakaita kuti vakomana veMaungwe Brothers vangoyemura utachi yangu kuti chinda anodza besu anodza gitara zvakanaka ubva kunze muchidza kwasolo ndichidza kwasolo saka pakazongoita link yekuti tirambe tichingoonana kwakusina mafoni maselfoni saka vaingoti unofanira kungopota uchiwanika munzvimbo dzinoridzwa magitari saka ndo pandakazonzi nemumwe muchinda zvikanzi Makioni yanga achikutsvaga izvozvo zvakandifadza nokuti inini ndandagara ndingori fani kuimba kwake Makioni kamazuva acho yayo pandaimuona pastage nematambiro aita zvaindinakidza zvisingaiti saka pandakanzwa kuti ari kunditsvaga ndauzombogadzikana ndakabva ndamhanya kumutsvaga zvakaipa saka pandakazomutaurira kuti ndini Dibura chichi abvangu ndichagudu unofanira kugara uripo padhuze hazvina kunditorera time kuti indakabva ndatotanga kutopractisawo music yangu wakaita kudhara yavanga wakaita vese apa vanga vatosiyana here pamakatanga kuonana vanga vatosiyana here nazvakatanga vachita umwe chete panga pane unyere kupewa split ndo mazuva makapfekera ndo mazuva ndakapfekera saka mumwe nomumwe ivo vaiziva zvanga zvaakutoitika kudhara saka mumwe nomumwe anga akutorongedza zvake ndomira sei saka wakabva watoita mukana saka makavamaya kusaidi kwaMakioni asi mimi magara naMakioni muchishanda nekunzwa kutaura kwavo mainzwa kuti chakonzesa kuti vanhu vapesane chii vanhu vanga vari ukama kwakorera vari pamwe chete manzwira ndakaita mataurwa zvakaita pana manager wacho anga ari mukoma waThomas ndiye anga ari manager upendi saka ainzi Thaddeus Makioni ndiye anga ari manager wavo vese kuti Jakata naye Makioni saka manzwira ndakaita panenge painzi ane zvinhu zvaaimisiuza here kubvira kumainstruments nezvimwewo zvebasa saka panenge painzi Makioni ndiye aizonzi mukuru wavo vese Jakata ari pamusoro pachiteerwa naMakioni saka Jakata aizotaurirawo Makioni kuti mupende muri kuitika zvakati taurira vanhu kuti zvakati saka panenge pakanzi pakabuda muromo kuti Makioni akanga audzonzi misa uyo Jakata saka Makioni zvaimuremera kuti amise mukoma wake kubva ipapo pakabva patanga mutauro ndo manzwira andakaita pakabva paita mutauro Makioni akatumwa nemukoma wake manager Makioni akatumwa naJakata Makioni akanzi naJakata uyu munhu ari kukanganisa basa ari kumanager ari kudai soso saka Makioni zvakamuremera kuti amise ndofunga anenge akatonzi amise basa saka zvakamuremera manje kuti amise mukoma wake basa okay saka zvakatakabva ati saka kana zvakadaro pachikamariziro
akabva ati anzi Jakata akazoti uraiti ndazvifaya mubendi pane murikuona. Saka panguva yacho sekuru Jakata ndo vanga kugara vaine power. Saka maband members vaida vakabva vangomhanya kusaidi kupi kune power. Saka uyu anga atogara atoona kuti panapa ndichasara ndogona kusara ndisina vanhu. Ndopa akatanga kuti kutsvaga manje ndopatanzwa kuti aita kuti idane chikare. Saka zita rakabva munhu akabuda mubhendi akabva asiya zita rakabva rasara rakadaro sezvo ndiwo wabuda. Saka uyu paakaenda kwakabva anobatana nevakomana ndopakabatana nevakomana veZimbabwe Stars. Zimbabwe Stars yakabva yangomuteera bhozi papana paiti mukoma Bizeki wacho agara ari nanhasi vari vese naChakata kuti Goriati kumboita kambokai tozivepi naEdzabesi nevamwe vari pakati vatsingira Ndingoma Steven Dibura ane chikwata chake anogara ari paHope apa anofamba neHot Wayaka Band. manager futi. Yange yakamira sei panguva yamakapinda? Panguva yandakapinda ini paiti Doni palead Donald Gogo nza kwamacheso ini pabase papa pato mwainzi Jona akazoshaya aedza rhythm pozoti umwe muchinda ainzi Vengai remadunhurirwa vaimuti sakisi anga akuridzana title nzomanje mazuva apera ndianga ari pamadrums ani dzimwe boys dzekutamba ndomuiranga aita maungo kushaura ndi Makiona aishaura achidairwa ni chindanzi Thomas nanhasi Thomas wacho mupenyu ndinotomnezuro chaenda akatomboonana naye vanhu vaimungomuti Chisano bozi Moskeni saka anotoikandovaida mupa respect here vaingomuti Chisano seuno kuMozambique president kuMozambique panguva yacho yanga ari Chisano saka ari kuita iko zvino Thomas iko zvinezvi anoshanda sakiateka pachikoro chinotodzidza mwana wangu chikoro chipi chinonzi Mutasa primary chiri kupi chiri muHighfield ndopaari kushanda izvi aiwa panonzwisika ipapo right imimi panguva yamakabatana naThomas Makiona nziyo dzamakatanga imimi ndedzipi kusikisana Thomas? namukoma Thomas takatsikisa nziyo maupa manenge akati kuti zvichirawo kuti kusiyana kwakaita naJakata achinotanga zvake ndipo makatotangirana ipapo? Ya ndo patakatangirana ipapo ndo mafamba patamboti tatifambei takafamba zvakanaka chaizvo ende muupenyu hwangu ndasangana nemunhu ane rudo saMakiona kozi inini pandakatotanga kupinda kubhendi iroro
ndakatozoudzwa papaya kuti iwe ndonotambira mari pasi pemunhu wese. Ndaitambira mari iri pasi even kuna dance because ndini ndakapedzisira kupinda mubendi. Bendi ranga ratombotanga kutombopareta tichihaya vanhu vanga vagara vari mubendi kuti mumwe aimbouya pane muchinda ainzi aidriver kombi but anga asiri full time manje tokanganwa zita rake ndiye ainzi first here kanti tokanganwa zita rake zita rake ndakurikangana ndiye aimboti uyei. Saka inini pandakazonzi ndiri kutsvagwa ndichiuyawo ndakambosvikoenda pastandby ndichiona kuti chii chiri kuitika. Saka later on ndichibva ndazonzi ndaakuridza manje full time ndakatanga kunyatsoridza. Saka mumusi inini Makion ndaimutya, ndaitoti kana akandichiedza ndaitotya kana kutoenda padhuze naye because handaingomutora semunhu anotyisa but anga asiri munhu anotyisa. Mumusi akazondichiedza tiri pabreak kuSunset, ndakatombovhunduka kuti asi kuti pane chandakanganisa. Panzi apinda akatonditi ndipinde mumota make. Vandapinda yanga iri first time yangu kunyatsogara naye ndichitaura naye. Zvikanzonoziva kuti ndiwe unotambira mari iri pasi pevanhu vese. Ndikati handizvizivi because taipiwa mari yacho iri mumaenvelope. Zvikanzi kubva nhasi wautambira mari iri pamusoro pevakomana. Zvapidiguka. Ini zvandishamisa because chimwe chinhu chaiitika pakanzi tiri kuenda kuKariba. Ini ndini ndaitanga kusvika pamba pakanzi tiri kusumuka na 2. Inini kotatu 2 ndaenda topagedhi paMakion. Saka ndofunga mudzimai aigara kumastones. Mudzimai wake aizviona zvese izvi. Saka pamwe ndofunga ndiye aizomuka. Ainzi mai ani mudzimai wake? Mai ndingangoti mumwe mwana wavo anonzi Trish, mudiki wacho. Pane mumwe mukomana mukuru ainzi kanganisa racho. Saka mudzimai wacho akatozoona kuti murume uyu anoda basa. Paiti pakangonzi tiri kuenda kana kuti kupi indaisvika ipapo apo 10-15 minutes before. Vamwe vese vamwe aizosvika na3, mwe aisvika kana vamwe aitosiyiwa utonzi utozotera. Saka ndozvimwe zvezvinhu zvaitika. Saka akazonditaura zvanzi ndakanzwa zvese, ndiri kunzwa zvese, ndiri kuongorora mashandiro ako chichi. Saka mari yangu yakazosvika pakupfuura yamaneja, ndo pakazonetsa ipapo. Ini because pane imwe nguva ndaitoshaya kuti mari mapirwa ndaita mari ndavhura muenvelope ndaitoshamisika kuti iyi mari yawandisa. Ndaida kutombomudzorera munhu kuti pamaita mistake. But akanditi aiwa zviri right. Saka maneja akazosvika pakuzvisiya kuti munhu ari kuwana mari yakawanda. Maneja akazviziva sei? Anga kuona here kushanduka? Akaona mamovements anga akuitika. Inini ushamwari hwacho because mulungu aitongoti akasvika aibvunza inini. Zvimwe zvinhu zvese zvaaida dzimwe nguva aitobvunza inini. Zvinhu zvakati zvakamira sei zvakadii. Zvaifanira kubvunzwa maneja. Zvaifanira kunge zvichiitwa namaneja. Because inini ndanga kutorwa sekunzi iwe unogara uri commitment yako yakanyanyisa. Saka unofanira kuchiziva zvimwe zvinhu. Steven Tipura rekati muzva chimwe chiitiko zvakare ndichirikuekwa pane taipractisa kwaMunyarari Plainview. Akazosvika pakutora makiyi ake erumu yataipractisa. Akati makiyi akugara naDhibhura kubva nhasi. Munhu wese anoda chaanoda anoona Dhibhura. Ndakambotya mulungu akundisa patight manje. Ende pane vainwa inda asinganwe doro.
pane vainwa vakazotanga kutaura nemadunhurirwa vanhu chichi vachingotaura paipai zvezokungu auya promotion saka nekufamba kwenguva zveshuwa nyaya idzodzo dzakazosvika pakuti maneja akatozosvika pakunzi iwewe ndakuda kuzokumisa mistakes awaita tiri apa mukoma wacho tiri uku zvawaita uku zvakaita kuti ndakuona zvishoti sekuru pane zvavaiona akakumbisa kuti bendi para zvinezvi ndo zvaakuitika ungopindira mberi ende hapana kuzoita mazuva kombi yedu yataifamba nayo yakabva yazobvira kombi inonzi yakatorwa naiye mukoma wacho maneja akaya nechekumbare pakudzoka mhenuti chii chakaitika kana takadzingirwa nemapurisa kana kuti chii chakaitika yange ri VW yeinjini mumashure saka akazonzvenga mapurisa aye akapinda nepana naSwift apa mumaindasira akulusaka yakazonobvira yapadhuze nerimwe garaji so anza akatoita kutomiswa nevanhu zoziwe mota iri kubuda ningi paakatobuda mukombi mukuti anoona kuti chii chiri kuitika mashuro utosvika kutoona flame yakutobuda pakuzoda kuzombodzima kuti sei yakabvira ikaperera ipapo kana kombi yebasa Magiona achizvinzwa bose aishanda kuairport company inonzi Group Air ndokwaishanda ikoko angatori mukuru chaizvo pabasa achizvinzwa kuti ndo zvaitika kwaakatanga kusvika kumba kwangu atati wazvinzwa here zvaitika kuti kombi yatsva nendo kombi yataitemba nayo ndo taienda chero kupi kwataida taifamba taitravela Zimbabwe yese nekombiyo ine trailer vakomana vakagara zvakanaka saka iyi yakava challenge yakakura kombi yabvira kubva ipapo takatanga kuhaya mota iye akanzi chii akabva atichi Tedious hai akangotaura simbu zvaitika ndo zvaitika mota yabvira uraita zvina basa akato Magiona akamboti ainda kuzosiya magitari atayo magitari asiyo tongohaya mota taitongoti kana wamusoro kuenda kumagitari utomuka utomhanya pamachipisa paipatsvaka zvimota totaenda kwakati taakudzokera futi taakugara pamusoro pemaspika manje mupika ndo zvazvakuitika futi patime iyo saka zvakaitika kwenguva yakati kuti kusvika pane time yaakazosvika Magiona akati chibhurai ndakusiya chi magitari bose chachakuitika vanhu vanga vakudhakwa zvakanyanyisa vakomana magitari vainetsa takaenda imwe show yekukwekwe kutonga imwe yakatoita curtain raiser ikokoko vakomana vakanwa doro kusvika vaitengerwawo zvavo nemuridzi weclub kuti vakomana maridza zvakanaka hasho yenyu yanga yakazara saka ndotengerai bhira vakomana vaita pungu vachinwa bhira kuseni kwacho iye vengai wanda anchitaura akazorwa mwedomeni nebhodhoro imba yese ikaita ropa imba tatapuwa mamaridza papo kwekwe inonzi ndo ari manyongo kwamavheni saka kubva ipapo Thomas akanditi Dibhurai ndakusiya chi tasiya magitari 1 zviri kuitika mubhendi vakomana chaicha havachatonzwisisi ezvino zvimota chaicha yakabvira zvakawanda machallenges atusangana nawo enda kusiya bhendi ndikamunyengetedza ndati amusiye bhendi manje mukasiya bhendi azizoiti saka incident iyoyo yakazoteerwa futi nekusiya kwaDhoni achisiya basa vachinotanga mberi kwazvo namukoma Alec Macheso pakabva vaita buri rakakurisa manje kuti zvinhu zvacho zvese zvanga ende ndakazoona kuti murume uyu shuwa zvinhu zvakumutemesa musoro Magiona abataura zvanzi ndinoenda kubasa kwangu saka zviri kuitika mubhendi ainova ndamunyengetedza ndati no pane muchinda wandoziva inini wandakaridza naye tichangotanga kuchegutu
anonzi Doubt ndokunomutora Doubt papairiza kwa Pompofu ndokwana vanomutora ndiye akareplace Adoni palid Doubt wacho futi vanga vegasa vakasangana netimu ka erinomwe kati kuno kwakubasa kamanje tichimwira pozi pese patairidza vanhu vainakizwa paizoita mafans aitenga doro kana akaridza club aitenga doro saka vakomana vaizoonawo zvekupfuuridza still Makion zvasingamuitire musha akazongoti angasinganwa Makion ainwa but aita akanwa mamusingambozviona utano kwete panguva yebasa ende angasinganwi panguva yebasa aizonwa kana apedza basa kwemimi komadhibhura mainwa ini ndasinganwi inini munhu akandinwisa doro muupenyu hwangu ndi-Thomas Makion taenda kunoridza kumvuru zvikanzi akana ndibhura ndoda kutokusarudzira doro chete vanhu vese vakaombera maoko zvishuwa zviite ngaatombonwa chete zvandokusarudzira inini doro racho akabva ndisarudzira doro rainzi Monteo zvikanzi rinosanganiswa nekoko haana problem hai indakaritestawo ndikanzwa richitapira ndati hano problem taenda kune imwe show yaitirwa kupi iyo show yanga iri ku Bangate tabva kumvuru takwenda kuBangate ndomuswa ndakatanga kuti mwadoro atenga andotenga hafu ndatengerwa hafu yayi vanhu vese ndokunzi murume chichi ndikati but ndingadhakwe ndoro zvokuti ndingatotadza kitari ndokutomwa chidailota chidii asi pastage handina kutombokanganisika ndakaridza chaizvo musiwo ndakaridza chaizvo saka ndiye munhu kubva ipapo aitoti akabva kubasa aiuya nekumba kunditora tombotenderera hama dzake pane mumwe mwana wake anga ari kuGlenview taenda tonomuona ini aibva nditengera yangu iyo iye ainwa pilsner naibva nditengera yangu iyo nedrink rangu tenderera wodzoka undisiya kumba ndozvazvakuitika mazuva iyayo bhozi akapedzisira aya ashamwari anga asisiri murungu manje bhozi ndandauza dzimwe secret dzake zvimwe zvaingoitika mukurarama aindiratidza kuti ona ukuona uyu akamira so ende paakafa handauzombobata handaunofuti doro Thomas Makion asati ashaya akambosungwa Dibura ongoritsika nditsika wena Makion mboti tsetsenino chakaitika chi ya maudzire akandiita iye akanditi akadanana nemusikana uyu vaitodanana saka musikana waigara kupi aigara kuGlenview aigara nani aigara nevabereki vake saka vachidanana kudaro musikana akazosvika pakusikana nevabereki kuti pane zviri kuitika saka vabereki vakazorova musikana vaida kunyazonzwisa kuti chii chakaitika chii zviri kufamba sei musikana akataura kuti ndodanana nemunhu soso saka vabereki vanozopa chanzi vakabva toda unodi taakutonomhangara nyaya yekumapurisa saka kumapurisa manje nyaya yacho yakazenge yakunzi repi kuita sei saka payakaenda kukoti yakazonzi istatutory rape mwana ari underage ndozvakazoitika saka mukoma Makion akabva watongwa nestatutory agara 3-4 months vari kuuya kuzotorwa akatorwa kumba kubasa yakanaondoka atorwa kubhendi achiendwa nemapurisa ipapo kuti muzotanga kupesana naye kuti abva mapamuri mimi isusu tatabva kumashows kwatatabva takazongonzwonzi mukomana akambotorwa akamboenda koti bcause koti yaingonzi yaimboita fedha kusvika yazongonzi yazonzi statutory rape mukomana adi azongovharirwa ndozvakaitika right ipapo mazuva ekupedzisira asati avharirwa uko iyo maungu yanga akamira sei micharo kuti ninga ndizichakati
asati avharirwa ndauta iridza lead guitar ini Dibura pabase Jonah aidza rhythm Sakisa achidza madrums Thomas achita mabacking vocals Thomas ainzi Thomas wofuta ndanitsara vanga vane mazita akafanana asi ainzi Thomas chiri mukosi ndiyo yandambotara ainzi Chisano saka zvakaenda endobva avharirwa keke imi makazoita se pendi maungwe rakavharasana akaita se maungwe yakamboti mirei kubva zvaakavharirwa ipapo takatombofa nenzara chaizvo ndopana amboenda takatomboenda kumboita mabinda kufishi kuleki uko tichiorder fish tichitengesa azodzoka akanditi Dibura inini handichadi magitari plus iye akabva atotaura kuti vakomana vese vatairidza navo unless maybe kana ukatotsvaga vamwana pamwe ndopa ndikatombodzokeera magitari but handichadi magitari indikamunyengetedza ndikati onaka magitari ikeriya zvinonetsa kuti ungosiya magitari vanhu vese vanenge vachinetsa kuti makioni ipapo vaingonetsa vanhu vada kuziva kuti uri papi chii chiri kuitika zvizvo utora nzvimbo vanzi hai ndambosorora ndichade magitari ndikati saka isusu toita sei iye akabva ati bhozi akadzokera kubasa kwake vanzi hainde ndopota chingokugama wewe semunhu wandisina mubvira ndatadzirana newe zveshuwa akamboti nditi gamei ipapo aimbondigama zveshuwa zvandakazoona ndikati hano beta nditaura nemurume uyu sezvo ane mainstruments anosvika kupa achindigama mukadzi wake anofara nazvo here pamwe iye anenge achindifarira but pamwe mhuri yake inenge isingati zvisingaitire mushe pandatana ndikati manje imi mune mainstruments madi kungotipa mainstruments todi tombofana tichingorovarovawo zvedu kuti zvanza no problem mainstruments aripo kana muchitoda ndokupai mota muchitoenda but ukashanda navakomana amen but ndaona kuti manje unoshanda nevapi kuti staff yemangu ibude ivakomana ndo vanobudisa staff yemangu kuti site zvinhu zvaakutanga ndopana atanga mburovarova tumashows ndikaenda kwadoma ndikantaura nekanzuro yekwadoma kuti hai susu takamira sosososo vanditi totokudai maungo brothers totokudai tokupai contract vandisainza chicontract chedu nemuchitendera mabhawa avo ekauma mamunzwakapo Stephen Dibura murume aramwa magitari Stephen Dibura abva kuita ka carry on aiwa pari kuvisisika ipapo right regatinzwe panapa kuti ko nhau yekusunga chii chakaitika regatinzwe idisisuka kuna kule LKZ wamboti odirawo ida kunzakamatiresa murume sometimes unogona kumbotora imwe decision isiriyo wakadanana nemusikana wakadanana naye haana kuziva kuti musikana uyu ari underage anga ari musikana ane body odini saka musikana wese zvaanga ari underage ndo zvakazoita kuti kwake vazoripotawo kuti mwana wadanana naye ari underage ndobva asungwawo ndobva tazoitawo piwa nebasis yekuti musikana ari kuramba kuti mukomana handindamuudza makore angu so anga asingazivi kuti ndakadai zvese nemasaizi ake mbatya ndo saizi yandaipfeka iyi zvakadai kusvika ndobva abuda haana kugara nguva yakakura bari ikoko ndobva abuda pending appeal saka haina kuzoningirwa because ipasdoni yake isati asi yanga ari here munhu anga nemori yes mudzimai wake anzani anonzi maidei akasiya murekera sei mumwe musikana she's late but mwana wake mukomana mukuru is there akatopedza A-level Philip musikana wenzani musikana ainzi ndiye uye ari pane paalbum rakanzi makorokoto ndiye she's late ainzi taingoti maiti anyway but Philip ariko ndiye mwana wake mukomana mukuru then mudiki wacho ni musikana Trish ariko zvakare she's doing lower 6 now kupi
mwanzo akapose kuri zvakata naiwo zvakereka kutsigira ipapo kachokwadi kuti ndo zvakaitika izvi regai timbodzokera kuna sisi sheri zvekatimbodza kuti nai sisi sheri mukomana anga akawana izvozvo akawana Thomas akatanga kurewana mumwe mukadzi wake wekutanga ainzani aigara muno kuGlenview ndobva vabereka mwana wa1 havana kunyanya kugarisana ndobva vasiyana mwana musikana mukomana musikana ainzani ainzi Trinet ndobva ashaya akazoshaya yake achibve wake wechitu ainzi Maidei ndobva vabereka vana 2 Philip na Trish gore raakasungwa ndobva akabva angorambana futi nemukadzi uyu ndobva azorora mumwe waakabereka naye vana 2 akabereka mwanzi Trish achinzi Thomas ini ndimite handisi kunyanya kukanganwa zvangu ndinoziva asi vana vekuti zvinezvi baba wase baba vakasina havanyatsofambi vachiuya saka amai vavo vari kupia mudzimai kupedzisira akaenda kuUK akaenda kuUK okay haana kutakura mhuri aiwa hana akavasiya vari pamba pavo kuchitungiswa kumumwe wacho achibva azofa firstborn yacho Trish wacho pakwasara mukomana mudiki right isisu wedu kudzine penyuro taingonzwa ndikuburikidza nemapepanhau zvinonzi Thomas asungwa nyaya yacho dzanga dziri dzei nekuti zvaingotaurwa napo ririsikana ruchinjedzwa pakanzwa kuti aiwa nyaya yanga iri yakati zvichibva mamuri mehanzvadzi yacho vanganyatsotonzwa kuti zvishuwa izvezvi chitinga chokwadi kana kuti kunyeka Thomas paakasungwa akadanana nemumwe mwana anga ari mwana wechikoro vaidanana ndobva aita pamiri ndobva asununguka mwana mukomana pamutumidza kuti Thomas mwana uyo vagara vaifambidzana ndofunga Thomas uyo aienda achimuchengeta mwana uyu mwana uyo anga akafirwa namai nababa zvese anga ina hanzvadzi yake musikana uyo vabereki baba munini wacho here ndofunga ndo vakazonomhangarira Thomas uyo ndopaakabva asungwa batase asi kuti anga asina kumutora uyu mwana anga ari mwana anga ingori nherera yaive kumba kwayo haana mutora zvokugara naye zvaizviri zvokungodanana zvivana vadiki asi mwana wake aichengeta zvake panguva iyo vaichengetana mwana wacho akazofake akazofa iye musikana wacho aripi hatina kuzomboonana kuti panguva yakazongonzi mwana ashaya hatina kuzoonana naye saka pavakambosungwa paya vakaita mazuva makore manganaro makore haana kuzosvitsa akazokasika kuzoburitswa vakasika kuburitsa pakazobviswa mari yekuti yekuti nyaya yacho irerutswe sekuru shakata ndiyakazofambira kuti nyaya yacho ireruke ndobva azobuda right paakabva ikoko vakapfuurira mberi here nebasa here kana kuti vakazomboita rimwe basa haana kuzomboita rimwe basa kozvaingo zviri zvemagitari izvozvo handitika vaigara kupi paakabva ipapo pavakabva kujeri achienda kumba kwaigara kwaifudhu havana kuzowirirana nemukadzi ndobva abva aenda anga ine mukadzi anga ari kuchitungisa ndokwaakabva asinda ndokwaanga azogara kuchitungisa yanga iri imba yavo here kana kuti yanga iri isiri imba yavo papari pamba pavabereki vemukadzi amawanzo akaposisi so nokudaro mazuva ekupedzisira zvii zvaakuitika naitete pakazoshaya airwadziwa nemakumbo makumbo aiti ari kundipisa aipiswa makumbo achiti kana aitoita zvekuisirwa maice block maisa maice block mudhishi otsika imomo ndo aibva arerukirwa saka akarwara ari kuchitungisa ikoko ndobva ndazonomutora ndobva auya pano ndobva agara takagara ndofunga awiki panapa panhamba chi 10908 New Stand mabhuku ndobva akaita 1 week aita 1 week iya achirwara nemakumbo
akaziya kuti kana akasumuka kuti akatoda kuenda kutoilet aitanga kugwina, akatanga kugwina aisvika pakuzvitsenga rurimi rwake, haana kuzombonyanya kuita mazuva adaro. Patakazoti aende kuhospital, patakazoenda kuhospital hatina kuzomboita time yakareba ndobva angonorara hope mangwana achibva ashaya. Aiwa, tine urombo nezvakaitika. Nekudaro makazokuratidza kuti akashayikira kuno kukumba. Makazonomuradzika kupi? Takazonomuradzika kumusha kwaRusape. Kumusha kwaRusape papi pacho? KwaMatsika. Ndo kwakanoradzikwa kwaMatsika kukwana gift gimbo makuri tsemura tiene express. Aiwa, tinoti zorora mugare. Reketi nzopana pa kuna kule okay zitinatike kugashakata kuti ko mazuva ekupedzisira iyo nyaya yeurwere hwake yakawasvikira sei ivo. Makion haana kurwara zvenguva yekuti vanhu munoti munomhanya kurapisa munhu. I remember kuti akaenda kuBotswana, then he came back. Saka paakadzoka ndopakadzoka ichichi sekuri andisunzwa bo, akandifonera ndikati uri kubva urai ndichauya ikoko. Then ndaita sonchaenda the following day semunhu mazangu kuti usingobvo but haano I think zvireid. Then ndichauya ikoko, then kumanheru ndobva ndatozofonerwa kuti chi tauya naye kubva renyatwa aigara kukumba kuchitungisa. Saka andauya naye kubva renyatwa ndobva ndaenda kubva renyatwa kwekwe, ndobva ndaenda ndanomuona kubva renyatwa kwekwe kuse vamwanziwa alright icha bed rest tombokera kuti maobservations mangwana kuse ndobva ndobva adzokera zvake kumba. Then adzokera kumba, then after about 2 days came up again. Ndobva ndifonera ndobva ndaenda tanomutora ndobva ndauya naye pane imwe ka emergency center kari munaningirikini kari kuno kumakubiography uko, and he was there for 3 days. Ipapo pache kutoitwa ma-investigations kuti chi I remember jera chiro ndaitoridza kuNorton ndatuya ndatomona Muscat tatotaura zvakanaka. Then kumanheru ndikuNorton ndakutozofonerwa nzichi vapinda na 6 vatosvika muna atoshaya. Hai, saka muchiri kuyoga murongo musi upi gore racho? Zongo musi wa 10 August 2001. Akanoradzikwa kupi? Kumusha kwaRusape. Aiwa, tine urombo. Nekudaro kuchitungidza anga nemba yake rekaunti yairoja. Pane zvimwe zvandingafungidzire kuti hazvisi zvepublic. Hazvisi zvepublic. Tinongotaura mostly about music, about life yemunhu, but anga ari munhu ane ma-investments ake. Aiwa, ndizvo makaita imi kuborodhera kumba kwenyu. Ndoprefer kuti titaure more about music. Why? Because music ndio inoteerwa nevanhu. Right. Message iri kumusic. Message haisi kumota yandofamba nayo. Right. Munoziva chingoma zvakata. Imunika muri vanhu vevanhu. Munozaka vanhu ngaramizwa kuti zvamunoimba zvese vanenge vachida kunzwa kuti zvakata nhasi trouser anofanira kupfeka chaizvo rakaita sei. Andino imi zvamusingafungire izvi zvinoita basa kune vanhu, asi ndozvoita kuti zvakata anofanira kupfeka bhutsi dzakaita saizi yenje yebhutsi anenge achida kuiziva. Andikuzvona but mufanira kuti mumiziki izvozvo hazvimo zvinenge zvingori muwana kusati vanzwa kana kune vaimbi vari kunze kwenyika kunzwa kuti mwana wake chaiye anoenda kukirechi yakati anofamba nemotikari yakati anotakwa nemotikari yakati achienda kukirechi, asi hazvinei nemusic yake. Saka ndozvavangofanira nesisuka muno muZimbabwe tichida kuzivawo kuti ko muimbi wedu akamira sei. Alright, unoda kuziva kuti muimbi wenyu akamira sei. Asi music yacho mainzwisisa here first place. Music yacho tainzwisisa ende nditonyatsoziva kuti imimi zvamunoimbaka ndo upenyu hwamoita sei munorarama. Saka tinotida kubata mibvunzo zvakafanana neizvozvo. Munoza indofungidzira kuti pane vakati anzi walk your talk. Poita vanoti do as I do, not do as I say. Even don't believe more ne do as I say than do as I do. Okay. Because do as I say, you find kuti kune vanhu vane mazano akanaka avasina kukwanisa kurarama ivo. Saka uchirega here kutedzera zano iroro. Aiwa, zviri nyore kutaura zano rakanaka ende zviri nyore kutedzera zano rakanaka. Zvakaoma kutedzera zvakaitwa nemumwe munhu nekuti
zvaakafamba nazvo unogona kusazviziva. So ndofunza kuti geza isei ine zano rakanaka kudarika. Saka zvakangofanana nekuti tikanzwa muparidzi achiparidza uko ngatiteererei mashoko aari kuti muparidzi, ngatiteererei mashoko nekuashandisa sezvaari, ngatirege kuteedzera kuti ko iye anofamba sei, nekuti handisi kuti zvakaipa kuteedzera, asi unoona kuti mazano akanaka akawanda kumashoko kudarika mukuita. Saka ukati wewe ndoda kutanga ndaona urati kana muparidzi akaita zvakaipa yabva kuparidza kuti saka rega ndichitawo zvakaipa izvozvo. Hazvisi izvo, so ndobviripa kuti mashoko ari nani kuteerera pane right. Chitima ine ndichitake ukarugare asina mushai waine ndokukwire ndege baba ndokukwire chitima ine ndichitake ukarugare asina mushai waine ndomuwane piko baba ndomuwane piko rugare ndomuwane piko ine ndamutaka kwamakore ine ndokukwire chikepe baba ndichimire nyanza ndichitake ukarugare asi ndamushai waine kutaura kudai zvika ndodhorodo yake manza kuti akaradzikwa kwamatsika akafamba ndomuwane piko baba. Asi ndakanzwa kuti mumwe wemadzimai ake akaita nawo vanhu akatorwa nebest friend yake kuti unoenda chinoti amanamba ukarugare asina mushai waine anadi vatongoenda vana kana drink. Alright, mari katoni ndiye akazotora ndiye kugara nebheki hazvina kuipa hazvo nekuti yanga ashaya hazvina kuipa hazvo kuchengeta sawira ndokufambe mumatare kandi ndakenganga ndokunzwawo kwandakaita inini asina waini jesu wake yanga ane mukadzi wake akatomudhampa womukadzi wake wakutora uzvi aigere zvavo zvakanaka kuchengetana fambe mumatare kandi ndakenganga chikuru kuchengetana karugare asina waini ndokutange kunamataka ndichiparidza mukereke ndichitsvake ukarugare asina mushai waini. Right, reketidzwa panapa kuna gogo ko vazukuru vari kuuya here kuzoona gogo? Havauyi, ndinotova nedambudziko mumwe mangu. Sei vasingauyi vazukuru? Munozviziva kuti kana mwana wako pasina kana dai zvakaita iwe nemukadzi wako vana vako vanganzi mai wako iye uri kutora nene vanorwe vana vototadza kuuya kumba kwako kunzi nemukadzi vakadzi venyu poison. Okay, madzimai edu siso vamunorora vanokuparadzanisa neni iwe uchitsika kudai zvauri kuita nekutaura neni izvi asi anokuti mai ako varwe vakagotadza kuroya ini sei uchiri mudumbu. Mwanobva vanzi haikuna kuenda hakuna kuenda ikoko kuzoti kana asisipo wese mwazviona ndakambomuona ndamboya kuno achibva amboya kanzi gogo ini musati ndakapusa handina kupusa ndikapura akapedza iPhone 6 uchaona ndakusenza nenge ndangotora motikari yamu ndichienda kumatsika mukomana uyu manje akura manje akapedza Form 6 ndafunga kunenge kune 3 months ndamuonera kuno mamuonera kuno kwete kumusha asi ndine shuno kwekuti kokuuya zvinoita sei kukanzi nyararika ndiguku ndichauya asi tinozviziva isisu kuti anga ane midziyo yake zvakaenda kupi zvaaishandisa pamudziyo ipapapa ini ndakatonzwa vasikana vakaenda kunovaona kune uyu muduku akazotorwa zvinzi maita kanona masofa zvese zvinhu zvizvi zvakatorwa nemukadzi kumurume wake ndikwasviri kwaakaroorwa nemurume wake
mukadzi wake uyu uko zvaishandisa magitare chichi zvakaendepi itobvunzai uyo munhu hamuna kuzowana hatina zvatakazomboziva handitika paakazofira kunyange hanzvadzi yake zvakazenge zvaakuitika unoziva kuti kunenge kudhakwa ka asi hatina kuzoziva kuti kuzvinhu zvaiitika zvakafamba sei, kunyeperwa nekusanyeperwa hauchazviziva. Imimi gogo panziyo dzese dzaakaimba imimi kambo kanokufadzai ndekapi kakuti mukarangarira kuti zvichokwadi apa mwana wangu ndinomurangarira nekambo aka makorokoto chipo changu icho rwairo rwakandibaya rwakubata irwo ndinoruzivisa zve. Munofungei mukanzwa kambika kumakorokoto? Zvakawanda kamwana. Sure. Ndambenge ndichikurwa nemapa gogo muchiti mimi ndikada kukwira kombi ndikanzwa muchirira kambo kamakioni handikwiri robva ndadzikisa gecho robva raburisa ivhu dzvuku kudaro zviri nani iende zvayo ndotosara zvayo ngaiende zvayo kani kwari kupiko kwarudzari achadzoka here kubva kusoke mubva mafunga mubva mamonyatsokumona chaizvo kunge ari kufamba zvino mbva watotadza kurara futi. Saka alright imimi gogo munoreva here mimi kuti kana kumbe gogo mukainzwa ichirira pawiresi munovhara wiresi? Nemareko dzacho handimbohadi. Hamwadi gogo? Ko baba vanoti kudi? Baba havana basa nazvo. Havana basa nazvo? Ekuti havaitika 9 months. Handitika? Aiwa gogo, saka imimi gogo mukutaura imimi munhu kana usina enyimanzi haugwadziwe? Unogorwadziwa kungopatika zvinonzi mwana ndoyanayo wasunungukwa. Asika kuzoshaikwawo kwake kunondibata-bata zvegogo. Kunondibata nekuti unenge wakuti ndandane jaya rangu panokubata ipapo. Asi mimi nyakutumbura. Sorry maningi. Ndokutanga kuna mataka ndichitake pata anandipewo